ndichiti ndinoona kunge kutaura mumwe mushumiri kuti anokanganisa kunonzi kwakaipa kunozongonaka bedzi kana kwakuitwa nemumwe. Murume ari kubva panapa uyu ndo matangira andinoita iwaya kana wagumbuka woenda. Murume ari kubva panapa uyu mazvita ngatimomberere maoko auya pano. Ndichada kuti ndimupindure pamazwi ake nekuti zvaanga achitaura zvizhinji zvacho anga achitaura inini zvanguwo kana ndichiparidza ndinobva ndatotaura kuti ndikutaura ningi handiroyedembera ndokusiyana kwatakaita. Kana ndichitaura kuti ninga anoparidza nhema hatigumbire ipapo tinoratidza vanhu futi kuti chokwadi ndechipi. Hatina kumboti isusu machechi ngaasatore mari, hatina kumbodaro izvi. Takataura kuti pane zvimwe zvisingatenderwe naMwari kuita. Izvozvizvi munhu anoenda kuVID kunotora license agotobhadhara $25 achitopiwa receipt, mari iyo yatorwa neVID zvinotenderwa. Asi munhu akazobvisa 200 akapa examine akaisa muhomwe hazvitenderwe, asi dzese dziri mari. Saka pane zvimwe zvinoita sekunge vhangeri asi dziri nyambo dzisiri relevant pakuparidza shoko raMwari. Amen. Sezvaanga achitaura izvi. Jesu Kristu ari panyika ino akatora mari dzevanhu. Luka chapter 8 verse ya 2 rekaitidzwe shoko richiverengwa. Jesu akatora mari asi haana kutora chegumi Jesu. Saka kana zvanzi inochinjwa mazita, zita rine nyaya. Nekuti kana munhu atendeuka anopiwa zita, Jesu aponesa vanhu akapiwa zita riri pamusoro pemazita ose. Amen. Kana zita risina basa wadi kuuya uchiti ndaan'anga, iwe watendeuka. Se uchiramba kudzin'anga, unozviziva kuti kudzin'anga hazvina chekuita naMwari. Kana munhu atendeuka anopiwa zita rekuti mwana waMwari, zita rine nyaya. Yes. Saka we are not just going to say chegumi chakanaka nekuti chero mari matora chakafana nekutora chegumi. Zvimwe zvacho zvinoratidzawo kusaziva magwaro chaiko. Amen. Pane zvese zvataurwa naMuparika pano, handina kunzwa vhesi yaavhurisa iyi. Handina kunzwa vhesi yaavhurisa inojustify chegumi chaari kudefenda. Handina kunzwa vhesi inojustify kuti vashumiri havafanire kunzi vakarasika. Handina kunzwa vhesi iyoyo. Inoita vhangeri sei manje kana isina vhesi? Tobane mubvunzo wangu. Yes. How does it become a sermon if it's not scriptural? If it deviates from the word of God, how is it a sermon? How is it a sermon? Kuti utsanangurire vanhu kuti vaRoma vakanyorwa tsamba iyi Roman Catholic Church sezvaakataura musoro mandepano. Is it scriptural? Ungori boke musoro mandepano vachitaura kuti munoti vaRoma vakarasika ipaganism. Pauro akanyora tsamba kuvaRoma vanhu vakaridza muridzo. Saka mutori napasta izvezvi nekutoti bhuku ravaRoma rakanyorerwa ani hamuzive. Regai ndikuudzei adikani, inini handisi kumbotarisira kufarirwa kana ndichishumira. Ndo chinhu chekutanga. Zvekugumbuka kwevanhu zvakanyorwa kudhara ini ndisati ndazvarwa. Ukatoona wakugumbuka uri kutozadzisa magwara izvezvi. Zvakanzi ndikaparidzwa vachagumbuka. Saka hazvindivhundutse izvozvo. Kana mushumiri akataura zvinhu, akataura maexamples esaanga achipa ichitiratidza iyo tinoenda kuHarare, tinokuratidza wani. Hatisi kuratidza vanhu rodherezi, tinokuratidza vanhu rodhisu. Kuti kana mushumiri achizviti muzodzi waMwari igava, nekuti Jesu ndiye muzodzi waMwari, taratidza vanhu rodi. Magwaro anoti Kristu ndiye muzodzi waMwari. Iwe unoti kudii nazvo, vhura vhesi chotopera. Yes. You must be able to differentiate ngano dzechemberi nevhangeri. Amen. 1 Timothy chapter 4 verse 7. Ivhangeri vaiurewe mavhesi iwayo verenga vhesi. Asi urambe ngano dzisina hanya naMwari. Ramba ngano dzisina hanya naMwari nedzechembere.
Paulo ari kunyorera vanhu kuti usateerere ngano dzechembere. Kundiudzai kuti paiparidzwa munhu achitanga ati paivapo. Ichokwadi ichocho. Chainzi ngano chii? 1 Timothy chapter 1 verse 1. Yes. Paulo muapostora wa Kristu Jesu. Paulo muapostora wa Kristu Jesu. Nokurayira kwa Mwari. Nokurayira kwa Mwari. Muponesi wedu. Muponesi wedu. Na Kristu Jesu. Na Kristu Jesu. Tariro yedu. Tariro yedu. Kuna Timotheo mwana wangu. Kuna Timotheo mwana wangu chaiye pakutenda. Nyasha nengoni no rugare. Nyasha nengoni no rugare. Zvinobva kuna Mwari Baba. Zvinobva kuna Mwari Baba. Na Kristu Jesu. Na Kristu Jesu. Ishe wedu. Ishe wedu. Ngazvivenewo. Ngazvivenewo Timothy. Sezvo ndakakumbira zvikuru kwauri. Ndakakumbira zvikuru kwauri Timothy. Ini ndichienda Macedonia. Ini ndaenda paMacedonia. Notusare paEfeso. Sara paEfeso. Urayire vamwe. Urayire vamwe. Varege kudzidzisa dzimwe dzidziso. Varege kudzidzisa imwe dzidziso. Kana kurangarira ngano. Kana kurangarira ngano. Amazita amazitateguru. Asingapere. Zvinongomutsa nharo. Zvisingatendesi. Azvitendese zvakarayirwa naMwari. Chaanga achitaura zvese izvi azvitendese zvakarayirwa naMwari. Zvinowanikwa mukutenda. Amen. Ndezvekudhifenda zvinoonosvika kupi nekuvhika. Ungati pese pawamira uri kudhifenda zvakaparidzwa naChiwenga. Kuudza vanhu kuti kwakarasika haisi vhangeri inyuzi. Asi hauzviziva kuti vhangeri inyuzi. Hautoda kuzviziva nanhasi kuti vhangeri good news. Bvunzari paseri pako uzvizive kuti kuparidza kuudza vanhu nhau dzakanaka. Amen. Kuti nhau dzakanaka kuti news. Kana uti tiri kuparidza news wataura chokwadi tiri kuparidza vhangeri. Vhangeri nhau dzakanaka. Yes. Saka iwe wakamira panapa unofanira kuita choice yekusarudza mushumiri. Aidha uchanzwa mushumiri anorova bembera sezvaanga achiita izvi. Kuti vamwe vanoti anani. Taura vanodawo vacho. Sezvandinoita tinonatsobuda pachena ndikutaura ningi. Amen. Kana muchirova muro asi muro vatapedzawo kutaura. Sazori vakasandapedza futi. Wati tiri kumbotsvaga kuita boka rakashupire. Body of Christ yamunotaura munoiziva here? Kuti chinonzi body of Christ chii? Izvezvi zvandiri kuita izvi ndinotenderwa kuzviita. Mwari wakatondirayira kuti kana ukaparidza ukaona mumwe akutsausa vanhu sikwatudza vhangeri imire zvakanaka. Ngatizwe ishoko richiverengwa kubhuku yaTimotheo wechipiri chapter 4 ngatangire pavhesi ya7. Yes. Ndarwa kurwa kwakanaka. Ndapedza rwendo rwangu. Ndakachengeta kutenda. Kubva zvino ndikachengeterwa korona. Ndine korona yandakachengeterwa yekururama. Yandichapiwa naShe kwete mutongi wakarurama kwete ini bedzi. Nezuva irero ndisini ndoga asina vose vakada kuonekwa kwake. Shingaira kuti ukurumidze kuuya kwandiri. Uya kukurumidza kuuya kuno. Nokuti Dhimasi wakandisiya. Akada nyika yazvino. Iztere munhu akanga arasika anonzi Dhimasi. Amen. Yes. Akaenda Tesalonika. Kreske wakaenda Galatia. Tito wakaenda Damashia. Ruka oga une. Nasara na Ruka bedzi. Tora Mako uye naye. Nokuti unondibatsira kwazvo pabasa. Asi Tikiko ndakamutuma Efeso. Nguo yandakasiya paTroa. Ine bhatyi randakasiya paTroa. Kuna Karipo ndakasiya kuna Kapasi. Uya nayo pakuuya kwako. Kana wakuuya uye naro. Nebhuku. Zvikuru magwaro aMateo. Zvikuru maparchments. Alexandro
mupfuri wendarira Alexander the coppersmith wakandiitira zvakaipa zvakaipa stereki. Ishe uchamutsiva paakaita napo. Newewo umuchenjerere. Iwe Timothy uchenjerere Alexandria the coppersmith. Nokuti wakadzivisa zvikuru mashoko edu. Vhangeri yedu wakaidzivisa. Mazita evanhu vari kutoparidzwa naPauro achitotaura kuti ndikuchenjerere ndinga asirati achitorekodwa kunzi aiparidza kuti Alexandria muchenjererei. Amen. Revelation yamuri kuti Mwari anoita zvicha kana mati ndingari kuporesa vanhu akarasika imi muchitinamatirai tipore. Mukurwara nei? Mukutorwara izvezvi? Alright. Saka imi muda kuparidza vhangeri yekuti the end justifies the means. Hazvina basa kuti simba raporesa munhu raMwari rekuti harisi kana munhu anga achirwara akapora katitendei Mwari nazvo. Zvinowirirana here nemagwaro izvozvo 24 dzaMateo. Zvinowirirana nemagwaro izvozvo kuti munhu akanamatirwa zvaakapora tototi man of God. Munoramba sei kuti munhu waMwari kana imi muchiti hasi munhu waMwari saka namatirai munhu apore? Hatina n'anga here isu dzakauchika munhu akazvara mwana touya kuzotoita kune n'anga yaita munana. Sika mutandano uya wani akaita mashizha kuti ave maswitsi vanhu vakadya atova munhu waMwari izvezvi. Wasi kuvata pawayo here vanhu vakatarisa. Is was a man of God. Tiri kubvunzanaka. Amen. Handiti muti munhu akatamira kuwaya munhu waMwari. Tidedze zunza mandiri izvezvi. Vamwe venyu vanobatwa pano vakatemwa nyore. Muchitonzi munegona kubarika tonobatwa. Is he a man of God zunza mandiri? What did Jesus say? Nokuti vachamuka vana Kristu venhema. False Christ shall arise. Navaprofita venhema. And false prophets shall arise. Vacharatidza zviratidzo zvikuru. They shall show great signs and wonders. Kuti kana zvichibvira. That's why hanzi vari ana false prophet kudaro vachaita zviratidzo zvikuru idzokorodzei. Nokuti vachamuka vana Kristu venhema navaprofita venhema vacharatidza zviratidzo zvikuru nezvinoshamisa. Kuti kana zvichibvira vatsause navakasanangurwawo. Saka isu tiri kuti variko tavaona paringari kuti kwete vanhu vaMwari. Saka ari kupikiswa panapa handisirini magwaro akanyorwa pasi. Amen. Shoko riri kuti vachaita many signs and many wonders. Vari ma-false prophets kudaro. Tichavaziva sei? Padhokutirini ravo vapedza kuita mirako zvavanozotaura kana vakavhurisa magwaro. Ndopatinoti havana kubva kuna Mwari nekuti havashumire Mwari nekutya nekudedera. Amen. They don't bow down to scripture. They don't take the biblical scripture as their standard for their faith and for their practice. They just try to coax you, to manipulate you, to hypnotize you with the flattering words. Kuti utende kuti akabva kuna Mwari. Zvaanga achiita murume dzanga dziri nyambo idzi harisi vhangeri. Amen. Ngatinzwei Paulo muapostora achitsanangura nema-flattering words. Romans chapter 16 verse 17. Yes. Mark them that cause divisions among you by bringing themselves damnable heresies and avoid them. Ngatinzwei chishona. Zvino ndinokumbira zvikuru kwamuri. Urikumbira chii Paulo? Kuti mucherekedze avo vanopesanisa. Mark them that cause divisions. Vanopesanisa vachidii? Navanogumbusa. Nevanogumbusa vachiita sei? Vachiita zvinopesana nedzidziso yamakadzidziswa. Vanoita zvinopesana nedzidziso yamakadzidziswa. Muvanzvenge. Muvaite sei? Yes. Nokuti vakadaro havabatiri Ishe wedu Kristu. Vakadaro havasi kushandira Ishe wedu Jesu Kristu, asi dumbu ravo. vari kushandira dumbu ravo. Vanonyengera mwoyo yavasina zvakaipa. Vanonyengera mwoyo yavanhu vasina zvakaipa. Namashoko avo akanaka. Nemashoko avo akanaka. Anobata kumeso. Anobata kumeso. Ndo anga achibuda pano mashoko anobata kumeso.
haana chokwadi mukati. Amen. Nekuti haana kana one verse yavhurwa ichitsanangura kuti zvakaipa kutaura zita remunhu ari kurasika. Okay, ini kana ndichiparidza kurasika kwamagaya, iwewe uchiti munhu waMwari, chiteerera kuti kurasika kwake ndinoti kuri pai. Ndinotaura anorasika nekuti akaunza shiraini paZindogara, akarasika nekuti ari kubhadharwa mari yekuonekwa, akarasika ndaari kuisa simba raMwari muEast Bend, akarasika nekuti ane holy ground, akarasika nekuti ndi spiritual father. My issues underraise ndichivhurisa gwaro. Kana watoda kudefenda Magaya, wauyaone bhaibheri woti Chiwenga akarasika, ari kuti Magaya akarasika. Magaya ari right. Vesi iyi inotsigira chiEast Bend, vesi iyi inotsigira holy ground, vesi iyi inotsigira spiritual father. Vanhu votenda kuti zvechokwadi Chiwenga akarasika. Ndozvaunofanira kuita. Kwete kumweta kwa zvakadaro, akukunyeperai, akuzabake, that's not my anointed. Saka izvo zvimuparinga unotofunga kuti ndiwe muzodzi waMwari. Usaderuka iwe. Yekuna kudaro. Wakauya sei? Katinzwei magwaro. Zvinogoneka here kuti iyeni ndakamira pano ndigoti ndiri muzodzi waMwari, bhaibheri iri pano. Ndozvandinoita izvozvo. Kana wagumbuka pauri ipapo pane dhoo nosvika kumba manje manje. Mazwi ekuti touch not my anointed akanyorwa mubhuku yamapisarema 115. Mapisarema 115 ndo makanyorwa mazwi ekuti touch not my anointed. Ndichiri kunzika nditi? Haleluya. Ndoyo vari kutora vhesi iyi vachinyepera vanhu nayo kuti ndini muzodzi waMwari. Regai tinzwe vhesi yacho ichiverengwa. 105 handiti? Thank you. Point of correction in 105 verse 15. Mapisarema 105 verse 15. Ngatinzwe ichiverengwa. Tichatangira papi? Ngatitangire pavhesi 6. Imi vana vaAbrahama muranda wake, imi vanakomana vaJakobo, vasanangurwa vaMwari. ndiye Ishe Mwari wedu. Uyu ndiye Ishe Mwari wenyu. Vakurehwa ndianana iIsraeri. Tokurudza vhesi 6. Imi vana vaAbrahama muranda wake, imi vana vaAbrahama muranda wake, imi vanakomana vaJakobo, imi vanakomana vaJakobo, vasanangurwa vake, muri vasanangurwa vaMwari. ndiye Ishe Mwari wedu. Ndiye Ishe Mwari wenyu. Zvaakatonga zviri pasi pose, vakarangarira sungano yake nekusingaperi. iro shoko raakarayira kumarudzi ane chiuru, akarayira shoko iri kune marudzi ane chiuru. iyo sungano yaakaita naAbrahama, nemhiko yake kuna Isaka, yaakaita naIsaki, akazvisimbisira Jakobo, akazvisimbisira Israeri kuti uye mutemo, kuna Israeri kuti ive sungano isingaperi, achiti, akati kudii? ndichakupa iwe nyika yeKenani, uve mugove nhaka yenyu. Nguva vakanga vachiri varume vadiki navashoma, pakuverengwa vaive varume vashoma, zvirokwazvo vashoma kwazvo, vainge vari vashoma stereki, vari muGosheni muEgypt, navatorwa mairi, vanga vari vatorwa muIjipita, vakafamba vachibva kuno rumwe rudzi, vakabva kuIjipita vachienda kuno rumwe, vachienda kuKenani, nokubva kuno umwe ushe vakabva kuna Faro, vachienda kuna vamwe vanhu. vakaenda kunana Ogu nana Bhashani. Haana kutendera munhu kuvaitira zvakaipa, Mwari haana kutendera Israeri kuvaitira zvakaipa. zvirokwazvo vakatuka madzimambo nokuda kwavo, Vakatukana Bharaki nana Bhashani nekuda kwaIsraeri, achiti, akavatuka achiti kudii? tisagudza vazodzwa vangu, Touch not my anointed, navaprofita vangu musavaitira do my zvakaipa. prophets no harm. Ainzi my anointed angarani, Israel, nation of Israel, ndo iri kutorwa nhasi nemunhu ari panapa taimo oti ndini muzodzi wairewa. Mapisarema chapter 2 verse 1 to 2. ndudzi dzinoitireiko bope, Ndudzi dzinoitireiko bope, navanhu vanofungireiko zvisina vanhu maturo, vanofungireko zvisina maturo, madzimambo enyika anozvigadzira, madzimambo enyika anozvigadzira, navabati vanorangana vabati vanorangana kuzorwa nashe to fight the Lord nomuzodziwa wake and his anointed. Nditemo here waiva katinzwei mabasa chapter 4 verse 25.
makare vanomweya mutsvene Peter ari kunamata nevamwe vatsvene tokubva akuti kuna Mwari imi Mwari makareva muchishandisa mweya mutsvene nomuromo wavedu Dhavhidhi maishandisa muromo waDhavhidhi akanyora mapisarema 2 muranda wenyu muchiti makati kudii Mwari vaidheni vakaitireko hasha vaedheni vakaitireko hasha vanhu vakafungireko zvisina vanhu vakafungire zvisina maturo madzimambo enyika akamuka madzimambo enyika akamuka vabati vakaungana pamwe chete kurwa nashe nakristu wake nokuti zvirokwazvo Herodhi naPondio Pirate mabati ndi Herodhi na Pondio Pilato navaidheni navanhu vaIsraeri vakaunganira muJerusarema kuzorwa naJesu muranda wenyu mutsvene wamakazodza. According to Peter, muzodzi waMwari ndiKristu. Amen. Iwewe hapana otaura nying'ambo oti tiwe muzodzi waere wewe. Zvotobva zvaita zvechokwadi izvozvo. Saka totendani. Revelation hainzi revelation kana isina scriptural backing. Yes. Saka makaona vana Pauro nana Peter vakaparidza vakati no scripture is unto private interpretation. Amen. Haugoni kuparidza nhema ukati revelation kwete. Zvakuti motikari dziriko mazuva ano kudhara kwakusina ngamera zvakanyorwa here Plato mubhaibheri. That is rubbish, that is not relevant muvhangeri. Yes. Hazvino zvinobatsira kutenda kwemunhu. Akati motikari iparidzwe ndiani? Tinoparidza motikari rezo. Motikari rinopinda mubhaibheri nechinangwa chei. Bhaibheri makanyorwa zvemwanakomana waMwari ndiye anoponesa vanhu. Amen. Kana tawana Kristu anotipa zvakafanira nguva dzose. Yes. We preach about Jesus, we don't preach about a Honda Fit. Saka zvokuti ngamera iri mubhaibheri hausi kunamatira ngamera ukunamatira motokari hazvina kumbobvira zvakadzi zviparidzwe izvozvo. Saka hazvina need yekuona scripture mubhaibheri. Yes. Inyambo nengano dzechemberi. Amen. Now, Irina, I would have wanted to have a constructive debate, a constructive discussion, even with the minister. I don't find it wrong to have somebody criticizing my messages or saying that I preach a wrong doctrine. I don't have a problem with that, provided he has at least a certain background information about the word of God. But the moment you begin to say something against the sermon, when you have not understood the basis for the preaching of the Bible, we have no relevance for discussion. Yes. Hauna chaunotaura pamusoro pevhangeri kana uchingotaura chingoti kune revelation vhura magwaro tiratidze kuti chegumi chinobviswa papi. Ana Pauro vakati zvipo zviungane ndichauya ndichizvitora ndatume varume vari kuuya ikoko vaja ndati vauye mberi vafanira kugadzira chipo ichi chine chipo chekuvonga chirege kuita chinhu chakatorwa nesimba kana nekugombedzerwa nekuti Mwari anoda munhu anopa nemufaro. Those are free offerings dziri kutoendeswa kuchechi. Hatina kumunzwa achitiunganidzai chegumi kana vanhu vachiunza mari kuchechi vanoiunza nenzira yakadzizainwa naMwari. Yes. Kwete kuti chero mari yamwe chero yamoyo nayo chero iri mari. Mazwa anga achitaura hasi kutuka ini he is actually condemning the scripture. Yeah. Because pakaiswa a dichotomy, pakaiswa a very big war. Vanhu vari kubva kumurayiro vanosvika pamuchinji kwamurayiro woguma topinda muNew Testament ine uprista hutsva netsika dzitsva nemurayiro mutsva. Yes. Zvaitwa kuOld Testament mufananidzo wezvinoitwa kuNew Testament. Amen. Saka kana ukati uya zvina basa kuti mari yauya nenzira ipi chero yauya kana kuti chegumi chakaipa imi muri kutora sei mari zvitorwe nemushumiri izvozvo. Zvinofanira kutorwa nemunhu asati atendeuka uye zvekuti Mwari anepira vanhu vamiracles vasati vatendeuka harisi vhangeri. Because hazvina zvazvinopa munhu kumweya wake. When God heals somebody before he repents, he is using healing iyoyo kuti atendeuke auye kuzoponeswa. Sezvatinoona paMatthew chapter 3, Acts chapter 3 neActs chapter 4. Chirema chiri paBeautiful Gate chakaponeswa naPeter chisati chatendeuka. Chikanopinda mutemberi Peter akaparidza 5,000 varume vakadzi nevana vasingaverengwi ndopepo semiracle iyoyo. Saka unofunga kuti munhu akaporeswa asati atendeuka zvinopinza denga zvokutendeuka izvozvo. What kind of a doctrine is that? Hey. Saka kana munhu achiporeswa asina kunzwa vhangeri mawirire kuzoparidza.
Madingoti poresa mubva madzokera kumba. Saka izvezvi unofunga kuti asati agona matirano achipora teurombo kungoti tiri vanhu vakapiwa discipline. Hatina kumbotenderwa kuparidza mamiracles. Yes. Takanzi paridzai mwanakomana waMwari anoita mamiracles wacho. Amen. We don't preach about miracles. We preach about Jesus, the performer of the miracles. Yes. We don't preach about blessings. We preach about Jesus Christ, the blesser. Amen. We don't preach about anointing. We preach about Jesus, the anointer. Yes. That's what we do. Amen. Iwewe oda wachenjerawo wagona kuwanawo paunombobvunzawo kuti mataura kwenguva yakareba imbovhurai vhesi mutiratidze kuti chokwadi mushumiri ngaarege kungoti uyu akarasika uyu akarasika uyu akarasika. Hadisika ari papa hopo anotopfuura akaparidza iye. Yes, take those discs. You can actually hear a gospel of Christ. But zvatakaita panapa takafa nevanhu vasvika mumunda vakaona makazara tsangadzi totakadza hatahara tsangadzi iyo tozodyara mbeu yakanaka. Yes. Amen. Tsangadzi dzanga dziparidzwa idzi. Amen. Na mibvunzo yangu iri genuine. Kana uchizosangana naye kusati kwadoka umubvunze chegumi chauri kuti chinofanira kubviswa ichi une vhesi yacho here yachakabviswa. Tiri muna 2016 indazvarwa 1985 ndakazvarwa 1985 chechi yaKristu yavapo. Ndakazvarwa yaane almost 2000 years ichitorarama. Yes. I can't introduce a new doctrine at this late hour. We are under an obligation to submit ku doctrine rakasiyana paridzwa nevakatitangira. Yes. Hatifumidzi kutanga zvedu zvitsva hazviite, otherwise tinenge takutotanga a new religion. That's why makaona Paul achiti pa 2 Corinthians 11:4 kuchamuka vanhu vanoparidza mumwe Jesu. Yes. Anospecialize nokuporesa varwere nekuita miracles asina basa nehanya nemweya yevanhu kuti yazoendeswepo. Amen. That is another Jesus. Hauna nidi yekuudza vanhu kuti nandirarame nezvipo ndipe henyu offering. Asi musafunga kuti mukundipamba offering ndo inondichengeta ndopuwa mari mumastreets ini muzodakapuwa 20 murodi chaimo uri kutuka vanhu. Yes. Kana uchipuwa mari mustreet kwaurikuidi chidzokera kwaukanoiona kaunopuwa 50 mustreet. Amen. Chakasiyana nekutaura kuti handichike kumba kwako uchiparidza. Is that a sermon? No. Hatina kumbonzwana Paulo vachidaro izvi kwete. Uda kupuruvhira vanhu kuti haudi offering dzavo saka uri kutorerei. Now handisi kuchinya vadikani uye handisi kuti ndinoziva stereke. Ayo ndinotori redi kuti kana uine magwara uinawo haunofunga kuti ungandipa uchenjeri unopfuura wandinawo ngationa tigare pasi. Yes. Yes. Nguva ndinoswera ndakagara nevanhu ndabva apa ndaenda ndabva apa vanhu vachindidedza ngatigare pasi tiite madiscussions eBhayibheri. Handiparidze vhangeri ndisingazvi expose kunzwa kuti vamwe vanoti kudii kwete. But I want to assure you vhangeri rinofanira kunge riine foundation. Pauro anoti kudii pamusoro pefoundation? Chapter 3 verse 10 yavakorinde kutanga. Nenyasha dzamwari dzandakapiwa. Wakapiwa nyasha dzekudii Pauro? Ndakaronga nheyo ndakavaka nheyo as a wise master builder according to the wisdom or grace given unto me. I have laid down the foundation. Mumwe unovaka pamusoro payo. Kuchauya vamwe kuzovaka pamusoro pefoundation iyo yandavaka iyi. Zvino mumwe nomumwe ngaachenjere kuti unovaka sei. Imi vachazoparidza Yesu taenda chenjerai
kuti muchavaka sei pafoundation yatasiya nokuti hakuna mumwe ungaronga dzimene hakusi kutenderwa kutikinura foundation yacho moisa jowani yeyu mungonzi tangirai pafoundation muchienda mudenga foundation isiye yakadaro yes asi idzo dzakarongwa kare neyo ndo dziripo dzakarongwa kare ndiye Jesu Kristu neyo dzacho ndi Jesu Kristu ndiye foundation yacho izwa pamberi pacho zvino kana munhu achivaka kana mawereteuru vamuparinga ndarama kana silivheri unogona kushandisa gold kuvaka pamusoro pefoundation kana silver kana mabwe anokosha unogona kushandisa maprecious stone kana matanda kana kushandisa matanda chaiwo emugodo nemuzhanje kana uswa kana kuya neuswa muchivaka uswa hwevhakeri kana mashanga chaiwo evhakeri unogona kuyada mukavaka futi basa romumwe nomumwe pakupedzesera richateswa basa richaonekwa nokuti zuva iro muzuva rekutongwa richabuda pachena kuti vhangeri ramaiparidza ranga rine matanda ere nokuti kana remashanga kana reuswa nokuti richaedzwa nemoto ngatimbere Kristu maoko popane nyaya saka uchiona tichisimba takadai amen handigone kuuya munomu uya abuda munomu ndotida kupfuurira mberi nevhangeri yanga ichiparidzwa iyo kwete totanga tombodzura uswa nemashanga nematanda tochitangira futi pafoundation iyo ende hazviite kuti unzwe muparinga wosanganisa vhangeri yaaparidza neyandaparidza unofanira kutochuza one ndadzipindirana ende ichocho ndo chokwadi chaunofanira kutoya uchinatsoziva unofanira kutochuza kuti wotenda ipi hatisangane iwo iri nemvura saka uchiona tichidai umwe ane mashanga ake evhangeri auya nawo umwe ane uswa ari kuvaka pamusoro pefoundation zvino anotoa neuswa ari nani mumwe anoya nepiki kutotiginyira foundation yacho chai otangira neuswa pasi avanaso usadaro iwe kana uchitenda kuti muparinga munhu wamwari ida hadhisi wochitochuza munhu wamwari pauviri hwenu you have to make a choice vhangeri harisi rekuti munhu akataura nhema tinonzi it's okay takagomsiyai akadaro hazviite kana wataura nhema mweya uri mauri ndo unokutaurisa zvaunotaura pane mweya wenhema nemweya wechokwadi ukataura chokwadi mweya wechokwadi uri mauri ukataura nhema mweya wenhema uri mauri chino anonzi nhema ndisatani anonzi chokwadi ndikristu saka we cannot be brothers iwe kana uine mweya werima uye hatina kubvumidzwa namwari kuita ukama nevanoparidza nhema takatonzi kana mavaona avoid them 2 John verse 8 yes zvichenjererei imi kuti murege kurashikirwa nezvatakabatira musarasikirwa kaipi pavhangeri yatakapiwa asi kuti mupiwe mubayiro wakakwana piwai mubayiro wakakwana mumwe nomumwe unotungamirira vanhu kana waenda pamberi pevanhu sezvandaita izvi asingarambiri mukudzidzisa asi asingarambire mudhokotirini yaKristu haana mwari munhu iye asi uyo unorambira mukudzidzisa asi anorambira mudzidziso yaKristu ndiye una baba nomwanakomana madzidzwa nyaya dzacho anorambira mukudzidzisa kwaKristu ana baba nemwanakomana anobuda mukudzidzisa kwaKristu haana mwari there are no two ways about it hapana hunge iyoyo ndo nyaya saka ndimakwe pano vanhu vanga vakajaira kuti munhu akachibuda mumwe achipinda so vaimhoresana vavagana thank you man of God obva auya pana what let's clap hands for the man of God otangawo kurova uyo achibuda ombirano agara naari kupinda thank you God bless you katombere munhu awara abuda kusvika kwenda sei kwadoka zvino one day kwakauya pano vateve vaparidza ndobva ndamira pano ndikati dzinyapo dzarehwa idzi harisi vhangeri ndakati ai umwe nobviri kupfuura zvinotenderwawo here izvi obva otosimba kana kuti dzwa tichiparidza ndo zvatoita
I will never apologize. Zechitoparidza ndakasimba izvi. Saka vanenge vachibuda mukudzidzisa kwa Kristu havana Mwari, asi vanorambira mukudzidzisa kwa Kristu ndo vana Mwari. Yes. Kana mumwe achiuya kwamuri, kana kukauya pano pagomba mumwe achiparidza asingauye nokudzidzisa uyu, asingauye nevhangeriyo iyi ataparidza iyi, musamugamuchira mumba, musamugamuchire mudzimba dzenyu, kana kuti kwaari kwaziva, kana kuti makadiva muparinga, nokuti unoti kwaari kwaziva, nekuti anomumhoresa, unofambidzana naye, anofambidzana naye mabasa ake akaipa. Now, ine handisiri ndakanyoresa mavhesi aya, ndakazvarwa aripo. Amen. Wachichuzaiwo kuti toteerera ani, Bhaibheri here kana mumwe anongouya wake. Amen. You have to make a choice. Chiri kukushamisa ndikuti mavhesi aya wanga usingazive, ndakakomana vakaona vanoafushira, vanoda kuti receive your car. Amen. By the anointing of God upon my life, it is going to be well with you. Ezekiel 13 verse 4. Yes. Haiwa Israeli. Yes. Vaprofita venyu vakafanana namakava pamatongo. Togodza. Haiwa Israeli. Haiwa togodza. Ndotuidzwe verse iri Bhaibheri. Handisiri tiri kuverenga. Handisiri takaiyoresa. Togodzai. Haiwa Israeli. Haiwa Harare. Vaprofita venyu. Vaprofita venyu vakafanana namakava. Vakafanana namakava pamatongo. Pamatongo. Saka ndinda vaiunza nyega we. Anoti vanhu mukava anotuka vanhu. Timwari anotuka vanhu. Hey. Idzogoredzei. Haiwa unoziva here kuti zvinokushamisa kuti mavhesi aya arimo. Hatichimuzvibvunza kuti konharo unenge waita sei iwe usingazive. Haudzizive ndava nokuparidzira sadza hadziburitsise mari, saka vachidzinyenyeredza. Tsokorodzai. Haiwa Israeli. Haiwa Israeli. Vaprofita venyu. Vaprofita vako Israeli vakafanana namakava. Vakafanana namakava pamatongo. Pamatongo. Pfuurai mberi nayo. Hamuna kukwira muchipinda pakakoromorwa. Yes. Kana kugadzira rusvingo rweimba yaIsraeri. Yes. Kuti mumire pakurwa pazuva raShe. Yes. Vakaona zvinonyengera nokuuka kwenhema. Vakaona zvinonyengera nekuuka kwenhema. Vaprofita vari kurehwa vari kunzi mweya wavari kuprofita nawo ndewokuuka kwenhema. Ivo vanoti. Ivo vanoti kudii? Ishe unoti. Ishe vanonzwa vachiti thus says the Lord. Vanotaura vachiti Ishe anoti. Ivo vachiuka zvavo vaine mweya yetsvina vanotaura vachiti Mwari ati. Hanzi vanoti Mwari ati kudii? Ivo vanoti Ishe unoti. Hanzi vanoti Ishe unoti. Asi Ishe haana kuvatuma. Ishe haana kuvatuma. Zvino vakati shoko ravo richasimbiswa. Ndokubva vafunga kuti shoko ravo richasimbiswa. Hamuna kuona zvinonyengera here? Maona zvinonyengera imi. Hamuna kutaura kuuka kwenhema here? Kuuka kwenhema kwamaitaura. Samakati. Makati kudii? Ishe unoti. Hanzi Ishe unoti. Kunyange zvakadaro. Kunyange zvakadaro. Handina kutaura. Handina kutaura navo imi. Naizvozvo zvanzi naIshe Mwari. Zvanzi naIshe Mwari. Zvamakataura zvinonyengera. Makataura zvenhema. Nokuona nhema. Makaona nhema. Naizvozvo tarirai. Tarirai. Ndine mhaka nemi. Ndine mhaka nemi. Ndizvo zvinotaura Ishe Mwari. Ndizvo zvinotaura Ishe Mwari. Ruoko rwangu rucharwa navaprofita. Ruoko rwangu rucharwa navaprofita. Vanoona zvinonyengera. Vanoona zvinonyengera. Vanouka nhema. Vanouka nhema. Havangarangani navanhu vangu. Yes. Havanganyorwi mazita avo parugwaro rweimba yaIsraeri. Yaizwa nyaya yacho mazita avo hawanikwe mubhuku reupenyu. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndiri kunzwika here? Yes. Pfuurirai mberi nayo. Verse 10.
Angapindi munyika ya izi zvino muchaziva kuti ndini Ishe Mwari. Yes. Nokuti zviro kwazvo nokuti vakanyengera vanhu vangu vachiti. Inzwai kuti vanonyengera vanhu vaMwari vachiti kudi rugare. Vanoti there is peace. Vanoti receive your car. Vanoti receive your money. Vanoprofita vachiti if I be a man of God, there is a supernatural anointing that is going to give you your riches. Tell your neighbor, this is the last day to see me walking on foot. I'm claiming my car in Jesus' name. Vanoprofita vachiti kune rugare. Vanoprofita vachiti kune mari chauya. Vanoprofita vachiti rugare. Tangidzai ipapo. Nokuti zviro kwazvo nokuti vakanyengera vanhu vangu vachiti. Vanonyengera vanhu vangu vachiti kudi rugare. Rugare. Izvo hakuna rugare. Izvo hakuna rugare ruri kumbouya. Aumira kisivo. Batida kuti ndikuendese pane imwe nzvimbo uone kuti uri kuona here kuti ari kunyora zvimuprofitawo futi. Ari kunyora achiti zvanzi naMwari ava asati akuvatuma vari kunyepa kuti kune rugare. Zvanzi naMwari hakuna rugare ruri kuuya. Amen. Muprofita atumwa naMwari kunyora agenesi vemuprofita vanotanga kukomplena ndo vacho vari kuprofitwa agenesi. Nubu dzacho ndodzinoti mazviitirei vaimasiya takadaro. Amen. Regai tiende mugwaro randasimukira kuti ndishumire nhasi. Nhasi toda kuti tidzidze pamusoro pe-the gap. Umuri naRakabi kana kuti gap naRakabi. Joshua chapter 2 verse 1 to 20. Zvino Joshua mwanakomana waNuni. Right, mirai. Usafunge kuti kana munhu akaita makore akawanda achiparidza nhema dzinoita chokwadi ndadzaitwa nguva yakareba. Ndakataura ndikati nhunzi dzaane makore akawanda dziripo hakuna atambodzikanga seshwa akadya. Kunyange dzaane centuries dziri around nanhasi hadzidyike. Ndozvakaita nhema dzinoramba dziri toxic regardless of how long it has been preached. Amen. Some of these preachers, they actually need to sit down vambodzidza fundamental elements of the gospel vasati vaparidza. Because unoita mangange nezvinhu zvausingazivi kuti zvirimo mumagwaro wopesera wapesana neshoko raMwari in a bid to defend yourself. Why should you defend yourself? Defend the scripture. Kana vanhu vakati chakati wrong from the scripture, go back to the scripture and defend what you are doing. Kana washaya defense wotoziva kuti iwe ndiwori wrong. Yes. Because kunamata hakuna kunzi ingoona zvamunoita ikoko zvamangowirirana zviripo. Mwari haana kuti munodaro. Amen. Akaisa manual wakati munoteedzera shoko mukabuda mushoko marasika. Yes. Saka uchiona John achipedza kunyora Revelation akati ani nani anotapudza zvakanyorwa mubhuku iyi achatapudzwa zita rake mubhuku youpenyu. Ani nani anowedzera zviri mubhuku iyi achawedzerwa matambudziko akanyorwa mubhuku iyi. It's a sacred book. Hatifanire kumbofa takabuda mumagwaro aMwari. Amen. Saka uchiona patinoparidza pese tunoenda mumagwaro tichienda mumagwaro tichienda mumagwaro. Ndokuparidza kwazvaiitwa naana Pauro ndozvatiramba tichiita. Kunyange ukakonvinza vanhu sei vakawanda kana usiri mugwaro, you still have to repent. Yes. They are not two ways about it. Kuziva Mwari kunofanira kukudzidzisa kuti uzive kuti Mwari anoti tirarame sei. Murume anga akamira panapa uyo anonzi Muparinga akatanga chechi katatu zvichiramba akatanga last year ndike chitatu. Official launch yambotangwa chechi yadona yatangwa futi. What does that mean? Mubvunzo wangu kwaari ndewekuti zvakamboitika wewe here mubhaibheri. Chechi inotangwa yombomirwa munojoina Christ Embassy kana kuti Spirit Embassy osodzokera futi unotanga futi. Zvinorevei kuti nhasi munhu amboti ndiri muvhangeri mangwana oti ndiri muapostora kusvikira mangwana oti futi ndamuvhangeri. Uapostora hwakaenda kupi vaMuparinga? December, November, October last year pave nebhana panapa rakanzi Apostle Muparinga. Where is that banner? On this last week achipedza kuparidza pakati inini my name is Evangelist Muparinga.
uapostoli hwakaendepi? These are genuine questions. Yes. Chatiri kuda maanswers adzo kuti tione kuti ndimwari akamutuma. Hii revelation yekudzokera kuuvhangeri. Handitati zvizoda revelation, ndofuka it's a revelation. Was he demoted by God? What happened? 2012 nandakamira pano paseri pechimuti achiparidza muparinga ari pano akati inini ndiri muvhangeri. Vhangeri achengete vanhu, anoparidza vanhu vachinojoina machechi avo. Ina handitange chechi. Mukandiona ndatanga chechi ndenda rasika. Uzomubvunza kuti auna kudaro here? Taakatanga chechi inonzi Grace Embassy 2012 akati ndikatanga chechi ndenda rasika. Kana achizvinzwa ndofuka kuti mangwana achauya pano achitsanangura zvandabvunza pano. Mibvunzo kana ndiri kubvunza here? Yes. Chirimo here mushoko raMwari kuti chechi inonzi inoitwa official launch. Kuloncha chechi kudii? Ndaisu taifunga kuti chechi yakalonchwa pamuchinjikwa isu nerofare mwanakomana waMwari. Ndozvataifunga isu. Amen. Imukulonchawo futi muri pano paHarare. Amen. Zvinoitikawo here zvine vhesi here zvekulonchwa kwechechi? Tinoziva kuti vanhu vakangonzwa shoko raMwari vakutoungana vachitogoverana shoko vachitokura. Yakalonchwa kudhara, tiri kujoina chechi yakalonchwa kudhara nemurudzi wayo. Hatina chatinotanga pano. Haleluya. Amen. Mibvunzo yandiri kubvunza. Mapedza kutaura zvenyu nyambo idzodzo dziomberewa, pindurai mibvunzo muchiburitsa magwaro. Yes. Anditaonga uri mwana waAngel wakazoita sei? Wakaramba baba vakaita scandal kati get out, hatisina baba. Iyo nyaya yekuti vanhu vakarasika yavanoramba. Muna December akamira pano akati mwana wangu akarwara. Tikanzi ndaprofetisa mafuta pamwana anomuka afa, haana kumuka achishanda zviya against his own father. Amen. He was emotional. If anything chaakuti achitenderwa, he did that. Okay, kana kutora vanhu vakarasika kusingatenderwe, why are you talking about kurasika kwangu? Kana kutora vanhu vakarasika kusingatenderwe, ipfasiya vese. Yes. Ongoparidza begosiyane chiwekosiyana naye. Kuna kuvhurana maziso kuti tione kuti no, there is no truth. Yes. In these things. Amen. Aye zvanga zviri choku zviri zvichigoneka, taigona kuwana ka round table tese namparinga tomboonesana tiri vaviri pasina vanhu. Chiburitsirana magwaro apa mukutsauka. Ini ndiri kuti cheguma achibviswe kutora cheguma kubira vanhu. Iri Bhaibheri ndiratidze pachinobviswa titendeukewo mundigamuchidze Jesu izvezvi. Toratidzana zvi? Simbi dzinorodzana zvakanaka izvozvo. Amen. Handiwa zvino kuti ndakamira panapa abuda neku. Ndakamira apa aibuda neku. Joshua mwanakomana wa Nuni wakatuma varume vaviri pakavanda vachibva Shitimu kuti vandoshora, achiti endai mundoshora nyika yeJeriko. Vakaenda vakapinda muimba yechifeve chainzi Rakabi. Saka varume ava vakanzi endai munoita spy. Muono rikatauda kuondomora masvingo eJeriko, tinoaondomora sei? Ndobva vapinda muimba yechifeve nzenza yainzi Rakabi. Vakavatapo ndobva vatamba imomo. Zvino mambo weJeriko akaudzwa zvichinzi, ndokubva vakomana veintelligence dzamambo weJeriko vanzwa kuti vakomana vanhu vaya vakabva kuIjipita vakaita mbiri yekutsemura gungwa dzvuku vakadya chingwa chakabva kuna Mwari, varikuda kupinda muno, vatuma vakomana vapinda muMarakabi, vatorara imomo. Tarirai, varume vana vaIsraeri vakapinda muno usiku huno kuzoshora nyika. Zvino mambo weJeriko akatuma shoko kuna Rakabi aka. Ndokubva mambo weJeriko atuma vakomana vesecurity kuna Rakabi chifeve. Budisa varume vakasvika kwauri. According to the order of the president, varume vabva kuvaIsraeri vaburitse Rakabi.
vapinda mbamako vari kunzi vapinda mbamako nokuti vauya kuzoshora nyika yose. maspies auya kuzodhistroya nyika yedu. Mukadzi akatora varume ava vaviri akavavanza akanga atovaviga kare varume ava vasati vasvika maorthographical dimensions anenge aripo. akabva akatosvikirwa nevarume vabva kuna mambo weJericho atotora varume vaya akavaviga pamusoro pemba. Yes, vomwe varume vakasvika akabva ati varume vachokwadi vakauya nezuro madeko, asi ndakanga ndisingazive kuti vaibvepi. handina kuziva kuti vanobva kuvashori. zvino nenguva yekupfigwa kwezuvo panga pava kuda kuvharwa gedhi reguta kwasviba varume vakabudazve. varume vakabuda. pavakazoenda ivo varume ine handikuziva kuti vakaenda nekupa handisi kuziva. kurumidzai kuvateera manyai unovabata vadzika nepapa manje manje. asi vakanga vakwidza pamusoro pedenga. iye anga akavaviga pamusoro pedenga akavavanza pasi poutanda hwavasosori. Yes, hwakanga hwakarongwa naye padenga. yes. varume vakavateera nenzira inoenda jorodhani. vakomana vamambo weJericho vakatevera varume ava vachivatsvaga kusvikira kumazambuko. zvino vakavateerera vakati vabuda suo rikazarirwa ndokubva gedhi ravharwa reguta. zvino vachigere kuvata. Yes. Rakabhi ndokukwira kwavari pamusoro pedenga. ndokubva Rakabhi akwira kwavari pamusoro pedenga. akati kuvarume, Yes, ndinoziva kuti Ishe wakakupai nyika. yes, ndinokutyai kwazvo. vanhu yes. vose vagere munyika vavhunduka pamberi penyu, vanhu vese vari munyika muno vari kutovhunduka nekuda kwenyu. nokuti akanzwa kuti Ishe vakapisa mvura yegungwa dzvuku pamberi penyu Yes, nguva yekubuda kwenyu Ijipita, yes, nezvamakaita madzimambo maviri avaAmori vakanga vari vemhiri kwaJorodhani, yes. ivo Sihoni naOgi, Sihoni naOgi. vamakaparadza chose. Yes, zvino pakarepo takati chinzwa izvozvo mwoyo wedu ikavhunduka. yes, hakuna munhu uchinokutsunga pamwoyo pake nokuda kwenyu, yes, nokuti Ishe Mwari wenyu ndiye Mwari kudenga kumusoro napanyika pasi. yes, naizvo zvino ndipikirei henyu naIshe yes, kuti zvandakakuitirai zvakanaka, yes. nemiwo muchaitira imba yababa vangu zvakanaka. ndiitirewo zvakanaka. ndakuvigai ndikaita kuti varume vabva kuna mambo weJericho vasakuurayai. Yes, mundipewo chiratidzo chakasimba ndipewo chiratidzo chakasimba kuti muchararamisa baba vangu namai vangu nehanzvadzi dzangu navanun'una kuti vangu muraramise hama dzangu, baba vangu nehanzvadzi dzangu nevanun'una vangu. nezvose zvavanazvo, Yes, nokurwira upenyu hwangu parufu. yes, ipapo varume vakati kwaari, yes. isu ngatife panzvimbo yenyu kana musingabudisi pachena basa redu iri. zvikanzi isusu tingatofa panzvimbo yenyu kana mukasataurira vanhu kuti tiri anani. kana Ishe achitipa nyika iyi, kana tikapiwa Jericho iyi naIshe tichakuitirai zvakanaka nezvokwadi. tichakuitirai zvakanaka chokwadi. ipapo akavaburisira pasi nebote napahwindi. ndokubva avaburitsa kubva muJericho achishandisa gavi nepahwindo remba yake Rakabhi, nokuti imba yake yakanga iri pamusoro perusvingo rweguta. imba yaRakabhi yanga iri pamusoro pejurawo reguta reJericho. hatinotiwo kuti iyo hurumende yeJericho yaitenderawo nzenza kuvaka imba pamusoro pejurawo chirudzii. naiye wakanga agere pamusoro porusvingo. iye anga akatogara pamusoro perusvingo irwo. akati kwavari, tizirai henyu kumakomo kuti vateveri varege kusongana nemi. imboendei kumakomo vanga vachikuteverai vasasangane nemi. muvandepo mazuva matatu, wandai ipapo mazuva matatu kusvikira vateveri vadzoka. kusvikira vateveri vadzoka. pashure mungaenda henyu. pashure mungaenda henyu. zvino varume vakati kwaari, hatingasungwi nemhiko yako iyi yawakatipikisa. Yes, tarira nguva yatinopinda panyika ino, kana taakuya kuzoparadza Jericho tichiritora, unofanira kusungira bote iri dzvuku rakakoshwa pahwindi pawakatiburutsira pasi napo. sungirira jira dzvuku ipapo. Yes, unofanirawo kuunganidza mba mako, baba vako namai vako nehanzvadzi dzako. musi iwoyo vanhu vese veimba yako vanofanira kuungana mba mako Rakabhi. zvino ani nani unobuda kunze kwemikova yeimba yako, Yes, ropa rake chapa musoro pomusoro wake. anenge abuda hake mumba mako musi iwoyo akafa,
ndava dzake atizichajepo panyaya iyoyo. Asi isu hatingavine mhosva. Isu tinge tisina mhosva. Handani une mumba mako ropa rake richava pamusoro pemusoro yedu. Yes. Kana akaitwa zvakaipa noroko rwomunhu. Yes. Asi kana ukabudisa pachena basa redu iri, ukangoudza vanhu kuti tiri anani, isu hatingasungwi nemhiko yako yawakatipikisa. Yes. Iye akati ngazviitwe sezvamakataura. Yes. Akavaindisa akabva, iye ndokusungira bote dzvuku pahwindi. Ivo vakaenda vakasvika kumakomo vakagarapo mazuva 3 kusvikira vateveri vadzoka. Vateveri vakatsvaga panzira iyo yose asi havana kuvawana. Mazvita imbomirai makadaro. Saka tarisai zvinhu zvadikani. Number 1, mukadzi uyu anonzi Rakabi inzenza, asi varume vabva kuboka raJoshua vari musango vari kuda kutora Jeriko, varume vanoteerera murayiro yavari kupiwa mumurayiro yesungano yaMozisi, vanopinda vochengetwa naRakabi. Varume vemunyika yeJeriko votumwa namambo weJeriko, endai munouya nevaranda nevarume vapinda mamaRakabi chipfeve. Obva vasvika mukadzi uyu ohwandisa varume pamusoro pemba panga paine mashanga ake ewindi aanga akaisa pamusoro pemba iyoyo. Kusvika varume vaya vanzi mhanyai naRakabi munovabata, havana kure kwavaenda. Vachimhanya kudaro ndopaanokwira pamusoro pemba, imba iri pamusoro pejuraho, anokwira futi pamusoro pemba iri pamusoro pejuraho. Amen. Otaura navo anoti ndipikirei kuti hamuzondidistroyawo kana maakudistroya Jeriko, nekuti ndakuitirai zvakanaka. Zvikanzi nevarume vaJoshua 2, kana ukangorega bedzi kuudza vanhu kuti tinoita basa rei, unochengeteka, unorarama. Asi tinokupawo instruction yekuti unofanira kuzoisa mucheka mutsvuku pahwindo rawatiburutsa naro irori kuti ataakuuya ugozorarama. Ukaudza vanhu mukafa, hatina mhaka pamberi paMwari. Asi ukasaudza vanhu ukafa, isusu tinofanira kutorangwa naMwari nenyaya iyoyo. Ndokubva avaburutsa nepahwindo akavaisa pagavi, akaribata gavi iroro pamusoro pemba mukadzi mukuru, akaburutsa varume 2 vakanzi endai mugomo. Vakatanga kuinstructwa nemukadzi, mumbonohwanda mazuva 3 munozonobuda imomo after 3 days moenda henyu, nekuti vanenge vachikuteverai vanenge vadzoka. Amen. Nyaya dzacho dzinobva dzaita sedzinotemesa musoro, nekuti varume ava tinofanira kuvaziva kuti ndaanani, nekuti mazita avo hamo. Asi instruction yavo yakanga iri yekuenda kunospaya kuti vaone kuti munogarika here. Haleluya. Amen. Tiri kunzwika here? Yes. Chinangwa chekuti tiparidzirane vhangeri iyi ndechekuti tigoona kuti musikana uyu anonzi Rakabi aintroducwa nebhaibheri sechipfeve, asi varume ava vanopinda mumba nemunhu wavanoziva mabasa ake akaipa. Nekuti Mwari achituma mwanakomana wake akauya panyika ino, akatosvika chokwadi vanhu vari muzvivi, vanhu vakanga vafeva ndavakanga vanzwa vhangeri isiriyo, vakanga vapinda muzvivi zvavakanga vawana mune mumwe murume anonzi Satani. Saka there is idolatry pasi pezuva, ndiyo the highest level of adultery. Amen. Adultery inozivikanwa naMwari. Munhu akafirwa naJesu anofanira kuva mukadzi waKristu, anofanira kunge achiteerera zvinoitwa nemurume wake, achidanana naKristu bedzi. Asi akabva pana Kristu akanotora dzimwe vhangeri, akanotora dzimwe dzidziso, akapinda mune zvimwe zvitendero, wafeva. SaIsraeri anga akapiwa murayiro, Mwari unoti akanga ari mukadzi wangu, iyi ndiri murume wake. But wakapinda muvaAsiria akanyangadzwa. Unonzwa Ezekieri achitonzi nyora uchiti pane vakadzi 2, mumwe anonzi Ohora, mumwe anonzi Ohoriba. Vakadzi ava vakapata paJerusarema, vakatendera minyatso yavo kubatwa navaAsiria navaIjipita. Obva azoti vakadzi ava ndiJerusarema naIsraeri. Haleluya. Saka mukadzi uyu ari chifeve, istate yasvikirwa naKristu, nyika iri muzvivi, nyika iri munzenza wokusaziva shoko raMwari. But Mwari achida kuiponesa anotopinda mumukadzi iyeye munzenza imomo, ndomaanopinda. Anotuma mwanakomana wake anouya akazara namweya mutsvene. Unonzwa achiti mweya waMwari uri pamusoro pangu, akandizodza kuti ndiparidzire vhangeri kuvarombo, ndiparidzire vakasungwa kusunungurwa kwavo nekuregedzwa kwavakatapwa.
uye kuti ndiparitse goro rakanaka raMwari. Haleluya. Saka varume vaviri vakuru vari kupinda tinoona kuti ndiKristu wakauya panyika ino. Haleluya. Asi wakanga achifamba in the power of the Holy Spirit. Saka anosvikopinda muOld Testament order ohwadha imomo. Satani somehow akazvinzwisisa. Nekuti unonzwa nyaya yacho yakunzi akaudzwa nevakanga vachiona kuti varume vabva kuvaIsraeri vapinda mumba maRakabi. Zvikanzi endai munovaona ikoko munouya nawo. Shoko rinoti Rakabi akabva avavanza akavaisa pamusoro pemba. Kuvanzwa kwevarume ava naRakabi kunotsanangura chii? Nekuti Satani tinozviona Kristu achiuya kuti akanyumwa amenoti akazviziva sei. Tinoudzwa kunzi chinhu chekutanga chinoitika Herode anoti kuvazive kumabvazuva kana mamuwana muuye neinformation kuno ndikozonomuitawo makorokoto. Shoko rinobva ratonyora pasi kuti akanga asingadaro kuti aida kunomunamata asi waida kutomuuraya. Kusvikira Mwari wakatotaura naJosefa usiku, tiza nemwana uende naIjipita. Kristu akatizwa naye akauya kuIjipita kuavoida kuurawa kwevana naHerode. Vakaurawa vana vese vakanga vari 2 years and below. Ari mabasa aSatani ekutsvaga varume vauya kuzoporesa rudzi rwaIsraeri nekudhisira Jeriko. Mabasa ewakaipa echivi nekusatya Mwari ndo anodhistroyiwa represented nemasvingo eJeriko. Hamupindike muJeriko kana tisina kuondomora masvingo eJeriko. Hamupindike muNew Testament kana tisina kuondomorerwa the walls of sin which had become a barricade between us and God. Hallelujah. Tikuzwisisa here? Saka kuvigwa kwavarume vari vaviri pamusoro pemba. Number 1 venue yacho pamusoro pemba ende imba yaRakabi iri pamadziro. Chii chinotsanangurwa nekuvakwa kwemba yenzenza pamadziro? Zvingagone here kuti nyika ine hurumende inoronga zvinhu zvakanaka zvekutungamira nyika inotendera 1 harlot to build her house upon the jewel of a city? This is not a normal situation. Nyamba kuvakwa kwemba pamadziro kunotsanangura kuti kana Kristu wapedza kudhila nemukadzi uyu anonzi Rakabi ari kubva aondomorwa madziro acho ese. Ndatichiona madziro achirepresenta security, anorepresenta zvakare territory. Ndo panogumira Jeriko panapa. Mukabuda pamadziro mukatanga kufamba mabuda muJeriko. Pakavakirwa imba yaRakabi ipapo. Saka vachipinda vachiridza hwamanda 7 times masvingo eJeriko akaita sezvawo akadonha. Ndipo ndobva paponeswa Rakabi ipapo pokunge aisa mucheka mutsvuku. Saka vakabuda mumba maRakabi vamurayira nguva yatichadhistroya masvingo eJeriko, nguva yatichaparadza vari muJeriko, iwe wega ndiwe uchapona zvisinei neunzenza watasvika uinawo. Only on one condition: ukagona kutora cheka mutsvuku ukauisa panemba yako pataburuka napo ipapo ndipo uchapona napo. Isungano yekuti tikatyora Mwari ngaatirange. Nyamba mucheka mutsvuku uri kutsanangurwawo ivhangeri yakaparidzwa naKristu for 3 years. Iri ivhangeri ropa remwanakomana waMwari yaparidzwa Old Testament isati yaparadzwa. Ari kuiparidzira kuti kana akudhistroy Old Testament uyu mukadzi uyu akavakira imba pamadziro paari kuponesa anenge atenda kuti ndiri mutadzi kuti apinde muNew Testament achaondomorwa masvingo eOld Testament anova murayiro waMozisi achaondomorwa ese. Vachaponeswa bedzi ndo vakagamuchira shoko raKristu vateerera murayiro wekuisa mucheka mutsvuku. Saka vari kubuda vachipinda muNew Testament on the basis of vhangeri yeropa ravakanzwa iye asati aponesa vanhu, asati afa pamuchinjikwa. Saka achifa pamuchinjikwa wakadhistroya Old Testament. Na vazhinji hatizvinzwisise. Nda unoona kuti vanhu nanhasi vachiri kuda kuteedzera Old Testament. Unotoona vachiparidza murayiro negumi. Na iyo inyaya yekunzwisisa kupera kwemurayiro nekutanga kwenyasha ndiyo foundation yacho yechechi. Ndiyo inosaka unzwisise kuti chiguma achibviswe. Haleluya, haleluya. Dai iri mari inongonzi yangobviswa chechi haina basa tapuwa starei. Wakadii kumboya nemari uchechi kuti ndiheri sambo. Kana kuya nemumbe umai uchipa pasta. Anditi haina basa kuti nezistarei. Kungoya nemari ndo zvachiparizwa nemparika panapa.
kuti mukamisha kumishakaipa kumukutora se offering wadii kumboyeni mumbiro umai kuchechi. Amen. Uko solo zviri foolish. Saka kana mushumiri asingazive foundation yechechi haasi mushumiri. Angagona hake kuchena akapimwa musoro akapfeka glass shoe akagerwa tino asumite mushumiri izvo. Old Testament ndiyo ine masvingo ejeriko ari kutsanangurwa, ari kuda kuondomorwa kuti vanhu vapinde muupenyu usingaperi. Mu-New Testament achatoondomorwa kuti vanhu vapinde, but kune vachapona vanga vari musystem yejeriko, but ndokunge vazoratidza mucheka mutsvuku pavagere pamadziro ewayo. Amen. Saka uri kuona here kuti tinana Peter vakanga vari maJudha pamwe chete nevamwe, but vakagamuchira vhangeri yaKristu yaakaparidza munguva yemurayiro. Basi vakomana ava vari kutopinda mujeriko vachitopinda mamaRakabi, iyo nguva yekupinda mujeriko isati yakwana. Ndavakanga vachinzi vai vasori, vauya kuzoita spy nyika yavaridzi kuti vagadzire strategy yekuondomora nyika iyoyo vagopinda vaigare. Basa ravo harisi kutopinda votogara vototatowana musha vari kungoona kuti kwakamira sei. Alright, apa ndo parwiki obva vadzokera vonoodza Joshua tasvika zvakadai. Saka Kristu asati adestroy Old Testament akatombopinda mairi akaita seakanga achiisora, akainzwisisa maoparetero ayo, akatopinda mutemberi akasvika vaRevhi varimo vachinzi ndo vazodziwa utsvene vaMwari. Akati vazodziwa vefeki ini muzodziwa ndauya zvangu, but asati akuburitsa uzodziwa hwangu ndiri mazuva ekusora Jeriko. Ndinopinda chinyararire ndomuna chinyararire. Ndiri kunzwika here? Vanhu vakatoparidzirana Kristu arimo, vakasaziva kuti ndiye Mwari wacho vanonamatwa kwaari. Vakanga vakanyararira mazuva ekusora nyika. Hallelujah. But kana vakupinda muJeriko havapinde vachisiya madziro aripo. They destroyed the walls of Jericho. Saka we have to get used to this understanding. Kuti Old Testament haigone kurarama concurrently neNew Testament. Kana tichitopinda muNew Testament tinenge tatobvisirwa Old Testament. Dai New Testament, dai Old Testament yanga yakanaka hayaireplacwa. Regai tinzwe magwaro mushe tisafunga tinatsodzwa shoko raMwari. Ngatinzwe vaHebheru chapter 8 verse ya 4. Yes. Nokuti dai aiva panyika ungadai usina kuva muprista, nokuti vaprista varipo vanobayira Mwari zvipo sezvinorehwa nomurayiro. Yes. Ivo vanoshumira mufananidzo wemumvuri wezvokudenga. AnaRevhi vaishumira mufananidzo wemumvuri wezviri kudenga, sezvaakarayirwa iye Mozisi oda kuita tabhenakeri, nokuti vakati kudii Mwari? Tarira uite zvose nomufananidzo wakaratidzwa mugomo. Asi zvino vakapiwa basa rakanyanya rokunaka, sezvaari mureveri wesungano inopfuura nokunaka, yakasimbiswa nezvipikirwa zvinopfuura nokunaka. Nokuti dai iya yokutanga, dai sungano yekutanga, dai Old Testament yekutanga yakanga isina chaingapomera, dai yakanga isina defect, isina kukondemwa, yechipiri ingadai isina kuiswapo, isina kutsvakirwa nzvimbo. Ukuizwa yenyewe ombera Kristu maoko idzokorodze vhesi kuti munyatsonzwisisa. Nokuti dai iya yokutanga yakanga isina chaingapomerwa, dai Old Testament yakanga isina chaingapomerwa, yechipiri ingadai isina kutsvakirwa nzvimbo, New Testament ingadai isina kutsvakirwa nzvimbo. Timubvise yekutanga muise sabata ipapo. Nokuti dai sabata iya yokutanga yakanga isina chaingapomerwa, yechipiri ingadai isina kutsvakirwa nzvimbo, dai tisina kuzowanirwa zoro nenzira yechipiri. Ndikuzvika here? Saka zviri kutoipedzesa vhesi iyoyo.
nokuti unovapa mhosva achiti anovapomera vari muold testament achiti kudii tarirai mazuva anouya. aiwa vana musada regaipogara pasi gaipogara pasi nekuti yakora wandikanika ndoda kuti tinyatsoteerera nekuti kutaura kwamwari kunoshamisa. ndokusaka vanhu vari kutadza kunzwisa magwaro amwari ndavanouya vasina kutumwa. Saka shoko rinoti vangaparidze sei kana vasina kutumwa. Ukasatumwa unorasika zvisingabviri. Mubvunzo wandinawo ini ndewekuti zvanga zvitaurwa namuparinga izvi Kristu akauya anomusheka henzi. Tongochorwa mwanangu. Kauti Pauro antombirawo maoko zvamamuchite anodzungudza Pauro. Hatina kumbosiya taparidza mushonga wakadai. Amen. Gara pasi chamwari. Siyana nazvizvi. Chaga start. Uende kunohodha. Na dzokoye kumashure zvishoma. Ndakutonzwisa kuti sei ndiri kuti pane nyaya yakora. Yes. Asi zvino wakapiwa basa rakanyanya kunaka. Dzokere pamberi pacho. Nokuti dai iya yokutanga dai Old Testament yokutanga yakanga isina chaingapomerwa. Yakanga isina chainopomerwa. Yechipiri ingadai isina kutsvakirwa. The New Testament would not have been given a place. Nokuti unovapa mhosva achiti kuti chinzwai manje paakaipomera Old Testament pacho. Handiti yanzi dai isina chayakapomerwa isina kutsiviwa. Akuda kutiudza manje payakapomerwa panoratidzwa magwaro kuti apa Mwari akati testament iyi haina kukwana, testament iyi haiponese vanhu, testament iyi ndimambara. Amen. Ndepapi paakaitaura achipomera. Tarirai mazuva anouya. Tsangidza vhesi iyoyo. Nokuti dai iya yokutanga yakanga isina chaingapomerwa. Yes. Yechipiri ingadai isina kutsvakirwa nzvimbo. Yechipiri haitsvakirwa nzvimbo. Nokuti unovapa mhosva achiti anovapa mhosva achiti yambonzi iyo ndo ine chipomero yakunzi anovapa. Saka yekunzi testament ndeipi murayiro nevanoutedzera wacho vese hanzi anovapa mhosva achiti da kuti mundiudzewo pano kuti kana mazuva aya akataurwa zvikanzi munhu apiwa mhosva here. Anovapa mhosva achiti kuti tarirai mazuva anouya. Tarirai mazuva anouya. Izvo zvinotaura izvi. Izvo zvinotaura Ishe. Handichaita navo sungano itsva. Handichaita sungano navo itsva 31 dzaJeremia dzikurehwa idzi. Neimba yaIsraeri. Neimba yaIsraeri. Uye neimba yaJudha. Neimba yaJudha. Isina kuita sesungano yandakaita handisi kuda kuita sungano yakafanana neyandakaita madzibaba avo. Pazuva randakabata ruoko rwavo ndikavabudisa muIjipita. ndikavabudisa munyika yeIjipita. Yes. Nokuti havana kurambira musungano yangu. Havana kuteedzera sungano yangu. Neni ndikasava nehanya navo. Ini ndikasava nehanya navo. Ndizvo zvinotaura izvi. Ndizvo zvinotaura Ishe. Nokuti ndiyo sungano yandichaita neimba yaIsraeri. Ndiyo sungano yandichaita neimba yaIsraeri. Kana mazuva iwayo apfuura. Kana mazuva iwayo apfuura. Ndizvo zvinotaura izvi. Ndizvo zvinotaura Ishe. Ndichaisa mirayiro yangu. Ndichaisa mirayiro yangu pakufunga kwavo. Pakufunga kwavo mumisoro yavo. Napamwoyo yavo. Ndichaisa mirayiro yangu pamwoyo yavo. Ndichiinyora ndega. Ndichava Mwari wavo. Ndichava Mwari wavo. Ivo vachava vanhu vangu. Ivo vachava vanhu vangu. Mumwe nomumwe haangazodzidzisiwo kwake. Hapana need yekuzogara muchidziviringerana murayiro musinagogu mutemberi zvamamuchiita. Kana mumwe nomumwe hama yake achiti. Hakuna mumwe achazodza hama yake achiti ziva Ishe. Ziva Ishe. Nokuti vose vachandiziva. Nokuti vose vachandiziva. Kubva kumuduku kusvikira kumukuru. Kumuduku kusvika kumukuru. Pakati pavo. Nokuti ndichava nengoni nokusarurama kwavo. Right. Uri kuona here kuti Mwari paari kuti hakusisina mumwe achaudza hama yake. Haasi kutaura vanhu vese. Ari kupomera Levi. Ndiye ari kumira pamberi pevanhu achiti ityai Mwari, teedzera murayiro. Obva ati hakusazoda mumwe anoudza vanhu achiti ityai Ishe. Ini ndichaisa mirayiro yangu pamwoyo yavo. Ndichanyora ndega pamwoyo wemunhu wega wega. Ndabva ngeri parava kuparidzwa iko zvinezvi Mwari ari mukati mako ndiye anorikonfema. This is my gospel, receive it. Yes. But Levi anoverenga kugara pasi vanhu vobuda vochikoramira iyi. Amen. Saka ndipo paari kunzi akaipomera ipapa. Paakangoti ndichaita imwe sungano akanga atoipomera nekuti ari kuti pandakapa murayiro vachibva kuIjipita havana kuuteedzera ndikabva ndarega kuita hanya navo.
Nyapanguva vari kushaya chibhokisi chaareka vachishaya kuti chiripi chichipinda chichibiwa nevahedheni pavari kuparadzirwa chitemberi nana nebhukadhineza. Havasi kutoziva kuti ndo pari kurehwa naMwari. Handina hanyika navo, handina hanyika nacho chibhokisi, handina hanyika nacho chitemberi ichi. Tine system ndoone yandinoda kugadzira nenguva dzinouya. Chibhokisi chakarurama, chibhokisi hachibatwe, chakabiwa chikaenda. Nanhasi hachizikane kwa chakaenda. Icho chacho chinonzi chaigara Mwari chakabiwa. Mwari akabiwa nanhasi asati awanikwa. Izvo anga atsananguro kuti no wanga uri mumvuri wezvinhu chaizvo zviri kudenga. Saka Mozisi paakachigadzira akaenda mugomo Exodus 25 akanzi chenjera kuti ugadzire chibhokisi ichi sezvawaratidzwa chaona chakaita. Akangoratidzwa vision akagadzira chake chefeka chigadzire chemahumbwe muchiteedzera chaiyo tabernacle isina kuitwa nemaoko evanhu iri mudenga kuno. Shoko robva rati zvino Kristu akapinda mutabernacle isina kuitwa nemaoko evanhu. Iri kunzwira here? Saka tiri kuona kuti yakapomerwa Old Testament ndokusaka yakatsiviwa neNew Testament. God found fault in the Old Testament order. In other words, God found fault in the law of the 10 commandments. God found fault in the Sabbath commandment. God found fault in tithing. God found fault in the law of forbidden food. God found fault mumirere kutamba mhaka. Mwari wakaona paine chipomero pauprista hwaRevhi. Nekuti shoko rinoti Revhi asati apinda kuswesa ropa renyika yose kuti iregererwe, antanga aenda nerwake otanga ati Mwari ndiregererei, ombodzokera ozodzoka achiti ndauya futi, vamwe vangu vatadzi futi seni varegerereiwo. Saka akati zvino unokumbirira vanhu sei iwe uine dzako nyaya. According to the issue yekumirirana unomiririrwa neasina mhosva. Saizvozvi munhu atsvage lawyer ripa wanted list. Unotomira mukoti negweta risina mhosva. But Aaron ari kumira pamberi paMwari nemhaka dzevanhu iye ane dzakewo. Zvino tinokuregererai sei kana gweta ramauya naro iri criminal food? Zviri Magorere 7:22 dzaVahebheru. Yes. Saizvozvo Jesu wakaitwa rubatso rwesungano. Jesu wakaitwa a testator of a covenant with exceeding glory. Inopfuura nokunaka. Yes. Ivo vaiva vaprista vazhinji. Nokuti vakadziviswa nekufa. Kugara nokusingaperi. Asi iye Kristu zvaanogara nokusingaperi. Ane uprista husingapfudzwe kune mumwe. Ano uprista husingapfudzwe kune mumwe. Pfuurira imberi. Naizvozvo une simba rokuponesa kwazvo. Ane simba rokuponesa zvamazviro kwazvo zviriri. Avo vanosweta zvefeki zvaitwa naAron. Ane simba rokukwanisa vanhu kwazvo. Avo vanoswedera kuna Mwari naye. Vanoswedera kuna Mwari nenzira yake. Zvaanorarama nokusingaperi. Kuti avareverere. Nokuti muprista mukuru akadai. Muprista mukuru tinaye akadai. Ndiye wataifanira kuva naye. Atinofanira kunge tiinaye. Mutsvene. Ngatikoti mutsvene. Mutsvene. Muprista wadi mutsvene. Yes. Usina chakaipa. Haana chivi. Usina kusvibiswa. Haana kusvibiswa. Wakaparadzaniswa navatadzi. Wakakwidzwa kumusoro kwedenga. Wakakwidzwa kudenga. Usingafaniri savaya vaprista vakuru. Haafanirwe sevaya vaprista vaAaroni. Kubayira zuva rimwe nerimwe. Pakutanga pamusoro pezvivi zvavo. Vanotanga vamboreverera zvavo zvivi. Pashure pamusoro pezvivi zvavanhu. Pashure pamusoro pezvivi zvevamwewo. Nokuti wakaita izvozvo kamwe chete. Zvikapera. Ndokubva zvapera. Pakuzviita kwake iye chibayiro. Haleluya. Tiri kunzwika. Saka naAaroni vanotanga vaenda kuna Mwari voti mutati kuonewo pasaidi. Indiri numufuti ndiregerere uda kudzoka manje. Ozonodzoka kuti ndauya manje. This time ndine dzimwewo nhubu dzandasiya panzara. Saka Mwari aiti mahumbwe iwayo. Hakuda gweta rakadaro. Nekuti wapinda mukoti nemusungwa wobotanga wapoitwa iwo the accused. Wozodira futi woti uri gweta remunhu. Ukangove criminal law society of Zimbabwe inokanzura practicing license rako. Kana kuti unonzira suspend for 5 years uchimbogadzirisa unhu wako. Haungamirire nhubu babi yako.
ngatinzwe Hebrews chapter 8 verse 13 tunakuziva kuparadzwa kwamasvingo eJeriko kuti kozonodzidza kuponeswa kwarakapi. zvaanoti sungano itsva ukanzwa Mwari achiti New Testament wakasakadza yokutanga zvino chinhu chosaka zvino kana chinhu chasakara chova chakare chava chekare choda kurova. Saka Old Testament yakasakadzwa. Akati wamuchembere ndiunzirewo mhandara ndokakavambwa New Testament ikanzive ndiwo chaponesa vanhu wakati isakadza mufunge. Masunge eJeriko kaya hatipinde munyika yechipikirwa kana asina kuondomorwa. Ndiri kunzwika here but ndo pari kugara Rakabi ipapo, ndo paari kunzwi uchangopona bedzi kana waisa mucheka mutsvuku. Saka vakanga vari mumurayiro vakaponeswa ndovaya vakagamuchira vhangeri yake yemucheka mutsvuku, vhangeri yeropa rake, ndova akadhistroya murayiro achibva aita sei avabuditsa mumurayiro akavaponesa. Nekuti akanga atsanangura pachapter 10 yaJohn akati ndini mufudzi akanaka, ndinopinda mumakwai, ndovhurirwa dhoo nemuchengeto mukova, ndonotora makwai ndovabuditsa panze ndovaperekedzera kunze. Aitaura kuti ndichapinda mumurayiro ndobuditsa vanenge vanditeerera kunze kwemurayiro ndonovaperekedza ndovatungamirira muNew Testament imomo. Pavhesi 17 obva ati ndine mamwe makwai andiinawo. Vhesi 16 asiri edanga rino, iwayo ndinofanira kuatora futi ndogadzira danga rimwe chete rinenge riine mufudzi mumwe chete, muine makwai emhando mbiri, makwai eanaya nemamwe makwai andiinawo asiri edanga rino. Makwai aireva mahedheni vakatotorwa kuti vapinzwe muNew Testament nekuti vakanga vasiri makwai edanga remurayiro. Zvino kana Jesu akati vahedheni makwai asiri edanga rino makazopinzwa sei muSabata? Iye achiti ndine mamwe makwai asiri edanga rino, ndine mamwe makwai asiri emurayiro waMozisi, ndine mamwe makwai asiri pasi peuprista hwaRevhi, ndine mamwe makwai asiri pasi pesungano yemurayiro waMozisi weropa remakwai. Hatisi makwai edanga iroro. Rega iverengwe vhesi yacho. namamwe makwai ndinawo. Mune mamwe makwai kupishe asati ari edanga rino. haasi edanga rino remurayiro. naiwo ndofanira kuuya nawo. Ndinofanira zvakare kuti ndinovatora. achanzwa inzwi rangu. Achanzwa inzwi rangu. richava boka rimwe. Ndichagadzira danga 1 nemufudzi mumwe. ndoriya raakati pamusoro peruware urwu ndichavaka kereke yangu. Ndo danga raaida kuzogadzira. Ngatinzwe vaRoma chapter 11. Haleluya, haleluya. Ari kutsanangura Pauro pamusoro pekuti vahedheni vari kuponeswa nekuda kwokuti vaJudha vamboramba vhangeri. Regai tinzwe pavhesi 7 yakati rebei, asi ndoda kuti iverengwe vhesi iyoyo yakabvira kunaka zvisingabviri. Haleluya. Yes. Zvino tichatiko? Ndichati kudii? VaIsraeri havana kuwana zvavakanga vachitsvaka, asi vakasanangurwa ndivo vakazviwana. Pakaparidza Jesu vaJudha havana kuwana promisi yeupenyu usingaperi, vakasanangurwa vakaisa mucheka mutsvuku ndo vakaona ruponeso pakaondomorwa masvingo eJeriko. Vamwe vakaomeswa, ndokubva vamwe vaomeswa mwoyo sezvaanotaura Pauro achiti ndakuenda nevhangeri kuvahedheni nekuti imi vaJudha shoko maita sei mariramba. Saka Pauro ari kuti aiwa kuoma mwoyo kwavo hakusi kwega, ndiMwari akatovaomesa mwoyo. Inda Mwari akavaomesa mwoyo. Sezvo zvakanyorwa zvichi. Zvakanyorwa zvinzi kudii? Mwari wakavapa mweya wehope. Mwari wakavapa mweya wehope kuti varege kuona nenzeve. Kuti varege kuona nenzeve. Kuti varege kunzwa. Yes. Kusvikira zuva ranhasi. Kusvika zuva ranhasi. naDhavhidhi unoti. Dhavhidhi akainyora mubhuku yeMapisarema. Tafura yavo ngaiitwe rusungo. Ndokubva ati tafura yavo ngaiitwe chii? Musungo neriva. Musungo neriva. Nechigumbuso. Nechigumbuso. Mairanga inoti this gospel of Christ, it is a stumbling block unto the Jews. Saka tafura yavo ndeipi? Ishoko raMwari rakaparidzwa naKristu. Ndiripe mukadzi uyo achiti imbwa dzinodya chikafu chinowira pasi, vana vopamba ndo vanodya chingwa chiri patafura. Jesu akanga ati hazvina kufanira kupa chingwa chavana kumbwa.
akati imbwa dzinozodya kana chingwa chadonha pasi. Vana ndinovaziva havana unhu pakudya kwavo, vanopfachura. Izvo aiparidza mukadzi uya kuti vaJudha tinovaziva, vakanzwa shoko iri vacharipfachura nenharo robva rawira pasi roenda kuvahedheni. Isu vahedheni ticharinhonga pasi tikarigamuchira. Vana vanodya patafura vopfachura, imbwa dzozonhongera pasi. Izvo tafura irehwa ndirikunzwa vhangeri raJesu ari pakati pavanhu, ari mumuviri wemunhu. Ndotafura iyoyo yavakadya chingwa vakapfachura chikawira pasi. Imbwa dzikanzi dzinonhonga pasi. Jesu apenga aramba akadzwa mukadzi aibata revelation yacho zvikati saka mukadzi wako kana zvadai mwana wako anopora. Wataura nyaya yechokwadi. Palevel yevana hazviite, asi vana vakadonhedza pasi imbwa dzinodya, uri right. Saka mwana akupora nekuti kutotaura newe kudai sevaJudha vanga varamba kundinzwa pandabva uku akutoona muhedheni vatopfachura vana. Saka wana healing yako shoko ratofamba. Iri kunzwika here panapa. Yes, ngatinzwe shoko. Nechigumbuso nechinotsiva kwavari. Titafita iparidzawo. Meso avo ngaasvibirwe. Meso avo ngaasvibirwe vasaone mwanakomana waMwari. Mukotamise misana yavo misi yose. Ngavakotamiswe vasatarisa kumberi. Zvino ndinoti ndiPaulo. Vakagumbuswa kuti vave here. Vakagumbuswa kuti vave here. Haisha. Kwete vachaponeswa nenguva dzinotevera. Asi nokuva kwavo ruponeso rwakasvika kuvaHedheni. Umere Kristu muoko uri kuona pano nyaya nekudonha kwavaJudha nekutadza kurigamuchira kwavo ndochikonzero rakazouyawo kupi? VaHedheni. Yes. Kuti vamutsirwe godo vakati vaHedheni vatoponeswa vatova Mwari, isusu tasara kumashure, voita godo vomhanya vodzoka futi voponeswa. Saka chakamirwa kwavari igodo. Yes. Zvino kuva kwavo kwakafumisa nyika. Kuva kwavo ndobva kwafumisa nyika. Nokutapudzwa kwavo kwakafumisa vaHedheni. VaHedheni vakapfumiswa neshoko raMwari. Zvikuru sei kuzvarwa kwavo. Zvikuru sei kuzvarwa kwavo. Ndinotaura kwamuri imi vaHedheni. Imi vaHedheni ndwai nyaya yemupostora waMwari. Zvandiri muapostora. Ini ndiri muapostora ini kuvaHedheni ini. Ndinokudza basa rangu. Ndinokudza basa rangu. Zvimwe ndikamutsa godo kune hama yangu. Kuti ndikaparidzira vaHedheni vakaponeswa, vaJudha vakati kuika mumwe uyu ari kuparidzira vaHedheni ibhuru wedu. Chidzoka Paulo utiparidzire. Don't waste time uchiparidzira vaHedheni. Vomutswa godo voponeswa. Ndiponese vamwe vavo. Tiponese vamwe vavo. Nokuti kana kurasha kwavo kuri kuyananiswa kwenyika. Kana kutadza kugamuchira shoko ravo kuri kuzokonzeresa vaHedheni kuponeswa. Kugamuchirwa kwavo kuchavei. Kugamuchirwa kwavo kuchaveiko. Asi upenyu pakufa. Upenyu pakufa. Zvino kana chibereko chokutanga chiri chitsvene. Kana chibereko chokutanga chiri chitsvene. Bundu rose rakadaro. Bundu rese rakadaro. Kana mudzi uri mutsvene. Kana mudzi uri mutsvene. Matavi akadaro. Mabranches akaitawo futi matsvene. Zvino kana mamwe matavi akavhuniwa. Ndokubva mamwe mabranches akwachurwa aonekwa kunzi atadza kubereka zviri kudiwa. Mabranches ari kureva akakachurwa ndeapi? Ndo aya akati ndini muzambiringa, baba vangu murimi, davi rimwe nerimwe risingabereke. Baba vangu vanorikwachura asi rinobereka, rinopurunwa rinyatsobereka. Uya nhongwa naPaulo yaakutsanangura mamwe matavi haana kubereka akakwachurwa. Iwe muOrivhi wokubundo. Iwewe muHedheni uri muOrivhi womudundo. MuOrivhi wemusango. Ukabatanidzwa pakati pavo. Watorwa ukanzi pane rimwe branchi ratakakwachura, saka pane vacancy pamuOrivhi wemumba. Ndobva waitwa unoitwa grafted pamuzambiringa wepamba. Ukaona account of bazi rakakwachurwa. Ukava nomugove pamwe chete nawo pamudzi napamafuta omunhu. Ona wakubereka wakonekitwa kumudzi unonzi Kristu yaambotsanangura achiti ndiyo foundation yevhangeri. Usazvikudza pamusoro pamatavi. Usazozvikudza pane vamwe mapazi weiwe muHedheni. Kana uchizvikudza, ukazvikudza iwewe, iwe hausi iwe unotakura mudzi. Hausiri wakatakura mudzi asi wakatotakurwa nemudzi. Asi mudzi ndiwo unokutakura iwe. Iwe unotakurwa naKristu, ndiye mudzi wako. Zvino iwe uchati mazvita tikaenda nayo mberi tingatorasika ine imwe nyaya yakanakisa iri pamberi payo. Saka maHedheni wild olives akatorwa musango akanoitwa grafted pamuOrivhi wepamba. Saka uri kuona pane nyaya yacho.
chero wakatobviswa mufunge ukatonzi nekuti hauna maturo. Regai tinzwe achitsanangura kubviswa kumurayiro zvakare mubhuku yaEfeso chapter 2 regai tinzwe vhesi ya11 ari kutsanangura kubviswa kumurayiro uye ari kutsanangura zvakare kuti panga paine ruvengo rwakanga rwuriko pakati pevajudha navahedheni. VaJudha vachiti vahedheni imbwa dzakangora. VaHedheni vakanga vasingamhoresani navaJudha. VaJudha vakanga vasinganwe mvura mutsime rakafanira rinonwiwa nevahedheni. VaHedheni vanga vasingaroorwe navaJudha vaitotokazviita vaipara mhaka. Ndo zvakaita kuti mazuva aNehemia paya pazoita nyaya yekudzosera vakadzi vatorwa vakanga varoorwa navaJudha. Ndo zvakasaka Solomoni anetsana Mwari aroora vakadzi vekuSidhoni. Ndo zvakasaka api akonana Mwari atora Jezebheri. Haleluya, amen. Anoti kudii Paulo? Naizvozvo rangarirai imi vaHedheni munyama. Imi muri vaHedheni panyama kwete pamweya. Pamweya hapana muHedheni hapana muJudha. Mainzi vasina kudzingiswa. Mainzi hamuna kudzingiswa imi. Naivo vanonzwa kudzingiswa. NavaJudha vekudzingiswa. Kune munyama kunoitwa nemaoko. Kudzingiswa kwavaJudha ndekwenyama kunoitwa nemaoko. Kuti nenguva iyo. Nenguva iyo makanga musina Mwari. Makanga musina Kristu. Yes. Muri vatorwa paushe hwaIsraeri. You were aliens in the commonwealth of Israel. Muri vaeni pasungano dzechipikiro. You were strangers in the covenant of the promises. Musine tariro. You had no hope. Musina Mwari panyika. There was no God among the heathens in those days. Asi zvino muna Kristu Jesu imi. Asi manje muna Kristu Jesu imi vaHedheni. Makanga muri kweka. Makanga muri kure kare. Makaswededzwa muropa raKristu. Makaswededzwa muropa raKristu. Nokuti ndiye rugare rwedu. Kristu ndiye rugare rwedu. Iye akaita zvinhu zviviri. Ndiye akaita kuti vaHedheni nevaJudha chive chinhu chimwe chete. Akaputsa rusvingo. Right, ombera Kristu maoko. Amen. Masvingo eJeriko atira kudzidza nezvawo nhasi. Yes. Akaruputsa rusvingo wapakati waiparadzanisa Rakabi naJoshua. Amen. Zvaakaparadza munyama yake. Akazviparadzira kupi? Where did he destroy the law? Munyama yake. Munyama yake. Ngatikoti munyama yake. Nyama yake. Akomanaka. Rimwe zuva kune rimwe gava rinonzi Kenneth Hagins. Akanga achiparidza paTV state of the art equipment. Ndokubva avhurisa vhesi iyoyi akavhurisa dziri mbiri. Akavhurisa futi imwe iri pana Colossians chapter 2 verse 13. Imbobva ipapo tinodzoka papari achitsanangura nyaya yekuti Christ destroyed the law on his body. Verengai munzwe. Nemi ivi makanga makafa pakudarika kwenyu. You were dead in your sins. Napakusadzingiswa kwenyama yenyu. In the uncircumcision of your flesh. Wakakupai upenyu pamwechete naye. Christ gave you life together with him. Akatikanganira kudarika kwedu. He forgave all our transgressions. Akadzima rugwaro. He blotted out the handwriting of ordinances that were against us. Pazvirevo zvangu. In its ordinances. Uchipesana nesu. It oppressed us. Akarubvisa iro pakati pedu. He took it out of the way. Akarovera pamuchinjikwa. Nailing it to the cross. Akaparadza vabati namasimba. Right. Kenneth Hagins. You see, the Bible is very amazing. No matter what, it's a very tough one. The Bible is very amazing, my brethren. The Bible is telling us that Jesus destroyed the law and nailing it to the cross. We don't even know how it happens. We don't know how it happened, but it happened. You see, this is amazing. We are a free people because somehow he destroyed the law. Achitoparidza achitatizive saka uri kuitei pamberi pedu kana usingazive gara pasi. Amen. Usekei ukutoudza kuti hausi kuziva kuti Kristu akadestroya murayiro sei saka uri kutaura kuti kudii? What exactly are you saying? But ndo pacho pari kutosidwa mamillions ipa television station ite sei ifambe. Manje rukaita runotsano iri kuenda paTV potential kwa manje taona dzichasangana. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Dzichasangana poto yesadza neshoko. Yes. Ndokutaura kudani anonzwa zvotero. Amen. Ukamona Paulo akasvika nayo poto yeshoko paayo pago shamwari pakanyorwa kuti kuna Mwari asingazivikanwe akati tapinda takuitsanangura yaMwari asingazivikanwe. Amen. Tinomuziva Mwari ubvunza isu.
kusvika shoko iyoyo. Nekuti vanofunga kuti there is a software yakadesignwa naSatani yekuti nhema ndo dzinowana vanodzisponsor chokwadi chinotatarika kuti chifambe. But not in the abundance of the grace of God. Kuchasimudzwa varume nevakadzi vanoti chokwadi ngachifambe, ngariende vhangeri kumatirima nenyika. Hallelujah, hallelujah. Yes. Amuzviziva Kenneth Hagins kuti wakadhistroya sei izvo shoko riri kuti wakadhistroya munyama yake. Nyamba nguva yaaiparidza Matthew chapter 7 akati hakuna kana piece 1 yemurayiro isiri kuzozadziswa. Not even one short of the law will fail to be fulfilled. Saka uchiona musi waanobhabhati waanozvarwa 8 days later, Luke chapter 2 verse 21, shoko rinoti akadzingiswa. Achingozvarwa bedzi akatanga kutora mirero yese achiisa munyama yake. Ndiri kudzwika here? Akati murero unoto Levhitiko 12 kana mwana akazvarwa ari mukomana zuva rechi8 rekuzvarwa kwake ngaachekwe. Akati Josefa ndicheke nditore the law of circumcision ndiise pamurero pamuviri wangu. Sabata rinobatwa rini? Zvikanzi rinobatwa Saturday. Zvikanzi handei tinoribata titore murero weSabata ndiise pamuviri wangu. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ndiri kunzwika here? Akati ndiri kunzwa kuti munobata Paseka panapa. Ini ndini gwaire Paseka rechokwadi. Handei kupaseka. Ndinodya chidyo ndiri ikoko. Ndichibva ikoko straight kuGadheni reGetsemani. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Kusvikira achipinda muGadheni reGetsemani akanokorosa rimwe rwizi runonzi Kidron Valley. Amen. Chava muKidron Valley ndo manga muine karodhi kakagadzirwa kanobva patemberi yaSoromoni achienda kunorasira magufu etsvina dzinobuda mutemberi kana vauraya gwai kuti nyika iregererwe. Nyamba zvivi zvese zviri kuyerera zvinounganidzwa muKidron Valley. Akati ndapinda muKidron Valley ndakutakura matadzo ana Abrahamu naana Dhavhidhi naana Solomoni. Hallelujah, hallelujah. Saka Pauro achiparidza anoti wakaroverera rugwaro rwaipikisana nesu pamuchinjikwa. Izvo vari kumuitira hasha vachida kumurovera havasi kuzoti naiye ndiye atoronga kuti ngaurovererwa muviri. Ndandopa ndatutira murayiro wese. Ndikadhistroya murayiro ndadhistroya masvingo eJeriko. Ndiri kunzwika here? Saka wakatora murayiro yese akaiunganidza paari akati muturikei mukomana. Izvo havasi kuziva kuti ndiye anofanira kuponesa vanhu. Hallelujah. Regai tidzwe shoko raMwari kuti rinoti kudii pamusoro pekuzadzisa kwake murayiro. Tichaenda kubhuku yaJohn chapter 18. Hallelujah, hallelujah. So tinzwisise kuti chokwadi akazadzisa mirayiro yese. Ndo zviri kuramba kana vamwe vedu kana kuti zvavasiri kunzwisisa. Asi tambotaura paya tikaonesana pachena kuti kwete havasi vamwe vedu. John chapter 19. Hallelujah. Amen. Makava. John chapter 19 verse 28. John chapter 19 verse 28. Shure kwaizvozvo Jesu akati achiziva kuti zvose zvapera. Jesu akati achiziva kuti zvese zvakanga zvapera, kuti rugwaro ruitike, kuti rugwaro rusadziswe. Akati ndine nyota. Akati ndine nyota. Pakanga pamirepo hari izere nevhiniga. Pakanga paine imwe hari yakanga yakazara vhiniga. Zvino akaisa chipanje chizere nevhiniga. Ndovanyika sponge vhiniga vakaisa pachitanda chehisopi. Vakarwisa kumuromo wake. Vakarwisa kumuromo wake. Zvino Jesu akati agamuchira vhiniga akati. Agamuchira vhiniga akadanidzira achiti kudii? Zvapera. Zvapera. Akakota zvipi zvaiti zvapera. Waondomoka mudhuri wemurayiro. Hallelujah. Amen. Patikati mbotsvagai kuti pari kunzi kuti rugwaro rusadziswe akati zvapera. Aona kuti zvese zvaitika akazoti iko zvinezvi manje pane nyaya yekuti mundipe chekunwa. Vanhu vakanga vatakura hari nevhiniga pamuchinjikwa. Fero akauya nayo aidi. Tiri kunouraya munhu vhiniga unoidi ameno just in case. Munhu kwakuya nezihari nevhiniga kuenda naro kumuchinjikwa. Izvo ndiye ari kuda kunwa vhiniga yake. Akazviziva kuti ndikavati ndinoda vhiniga vanondipa mvura. Saka akati ndipe mvura vakamupa vhiniga. Nyamba aida vhiniga. Ndikuti shoko rati akati ndine nyota kuti rugwaro rusadziswe.
munzwe kuti gwaro kuti zizadziswe nderupi 22:15 dzamapisarema rugwaro rwupi rwaida kuti zizadziswe yes uyenga itinzwe rugwaro rwupi rwaida kuti zizadziswe iwe unoda kuramba mapisarema 22 verse 15 paida kuzadziswa rugwaro nekunwa vhiniga zvakatonyorwa mufunge kuti anofanira kuti anwe vhiniga inzwei munzwei simba rangu rakaoma sechaenga yes rurimi rwangu rwakanamatira yes rurimi rwangu rwakanamatira pashaya dzangu yes makandiisa paguruva rorufu yes nokuti imbwa dzakandikomberedza yes ndikunzi imbwa idzi vaeteni ungano yavanoita zvakaipa yakandipoteredza yes vakabvora maoko angu namakumbo angu yes ndingaverenga mapfupa angu ose yes vanonditarira nokundinanganidza yes vanogovana nguo dzangu pakati pavo vanokanda mijenya pamusoro pehanzu yangu upere dhivha maoko ukoti malevels acho asiyana amen ati tiwoi mbudzi tiwoire vari mapisarema iyo kamapisarema 69:21 dzamapisarema yes aida kutozadzisa gwaro achibva ati ndine nyota achiziva kuti vakandipa vhiniga zvaringana yes vakandipa nduru zvive zvokudya zvangu vakandipa nduru kuti zvive zvokudya zvangu rechirungu rinoti they gave me vinegar for my drink ichokwadi remunhu wamwari rakatinzwa vari panapa vana rechirungu iri rati vinegar yes yes 21 yes they gave me also gall for my meat, and in my thirst they gave me vinegar to drink. Pakuita nyota kwangu vakandipa vinegar. Pakunzwa nyota kwangu vakandipa vinegar. Yes. Hallelujah. Amen. Right. Anzi wakanga achida kuzadzisa gwaro ndokubva ati ndine nyota. Akati kana vandipa vinegar zvaingana. But indava aida kupiwa vinegar nda mukomana uyu waita zvinoshamisa. Wayaziva mavhesi hapana akabvunza mukomana haana kuenda kuchikoro haana bhaibheri. Mavhesi akawana sei? Mukomana nyaya dzinoshamisa idzi. Vakandipa vinegar pakunzwa nyota kwangu. David wakakonyora ndofukadzi veka kwakati anorwara. Pei na mai mwana mikaro uri kubika dziri pano tendela dzipe peni vakandipa vinegar pakunzwa nyota kwangu yatopera vhesi yacho ngaivhara nai murume wakapuwa vinegar nani siyana neni ameno ndikungonzwa mweya achiti ndinyore kudaro ndokubva yachengetwa ndobva yavharwa mwaka yakati ndindere kwazvigadzirwa vinegar dzandikwazisvika dzausiriwe gara pasi kusvikira Kristu auya akati ndipei kuma vhesi iyoyo ndeyangu titairewa tini ndinopuwa vinegar pakunzwa nyota kwangu. Kuti waidiri vinegar waidi Exodus chapter 12 ndopa nenyaya vinegar vanhu vanetswa naFaro vaitirwa matachka Faro aramba kwauya nhunzi Faro aramba kwauya mosquito Faro aramba kwauya mamota mvura yachinja kuita ropa kwaitwa nyoka dzabva mutsvimbo Faro aramba ndobva Mwari ati toiziva haiperi nyaya iyi kana tisina gwaire Passover. Yes. Tengere mavhesi wari musvike mavhesi 8 zvino Ishe wakataura naMozisi naAroni munyika yeIjipita akati akataura naMozisi naAroni munyika yeIjipita akati kudii Mwari uno unofanira kuva mwedzi wokutanga iye zvino izvi watava nawo wamwedzi wokutanga tatopinda musizini nyowani unofanira kuva mwedzi wokutanga wegore taakutotanga gore nyowani tatova munew calendar kana pachigadzirwa covenant panotanga new calendar futi. Yes. Taurai kuungano yose yavaIsraeri muti Mozisi taura neIsraeri kuti kudii nomusi wegumi womwedzi uno mumwe nomumwe ngaatore gwayana vachiverenga dzimba dzemadzibaba avo ngavatore chii gwayana nemusi wai wechiteni musi wechiteni uri muzinda murayiro. Yes. Musi unopera murayiro panotorwa gwayana
ndizvo zvikurehwa naMwari panapa. Usuchaguma murayiro torai gwayana. Remember Johana achimuona achiuya akamunongedzera akati tarirai gwayana rinobvisa zvivi zvenyika. Napamusi waakadaro aitoataurira kuti yasvika nguva yekubuda mumaoko maSatani, yasvika nguva yekubuda kumasvingo eJeriko. Takuda kupinda muNew Testament. Yes. Muri imwe neimwe ive negwayana rayo. Ndokubva mhanzi muri neimwe neimwe ive negwayana rayo. Kana muri iri duku vasingagoni kupedza gwayana. Yes. Ivo navagere pedyo neimba yavo vatore rimwe rinoringana vanhu. Kana gwayana rikakura zvekuti hamuripedze idyai mese. Muringanise gwayana pakudya kwomumwe nomumwe. Yes. Gwayana renyu ngarirege kuva nechinhu chisakafanira. Mukudzwa madescriptions aKristu haafanire kunge aine chipomero. Mukono wegore rimwe muritore pamakwaya kana pambudzi. Yes. Zvino murichengete kusvikira pazuva re14 romwedzi. Mutore imo muchengete kusvikira zuva rechi14. Ipapo munomutora musi wechi10 ka mozomuuraya musi wechi14. Uona pane nyaya yacho? Yes. Ipapo ungano yose yavanhu vose vaIsraeri ngavariuraye madekwana. Ngariurayiwe rini? Madekwana. Akabatwa nguva ijesu usiku ndonguva yaakabatwa. Yes. Zvino ngavatore rimwe ropa raro. Yes. Variise pamagwatidziro maviri egoni. Yes. Pamuchinjwa napachivhuvho. Yes. Chokumusoro. Yes. Padzimba dzavacharidyira. Chiverenga verse 8. Vadye nyama yaro usiku. Ngavadye nyama yaro usiku wese. Yakagochwa pamoto. Ngaigochwe pamoto. Nechingwa chisina kuviriswa. Ngaidyiwe nechingwa chisina mbiriso. Vaidye nemiriwo inovava. Ngavadye gwayana nemiriwo inovava. Ndo maprescriptions emadyiro anoitwa gwayana. Kana raakudyiwa gwayana panodiwa mabitter herbs. Saka Jesu ndiye gwayana rechibayiro. Ndokubva ati gwayana mariwana chamashaya mashizha anovava. Ndipei vhiniga kuno tizadzise process yekubuda muEgypt. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Saka aizviziva kuti vanhu ava bude munyika yaFaro negwayana bedzi panoda futi mabitter herbs. Yes. Vhiniga ndipei ndizadzise magwaro. Tinotomore masvingo manje manje. Tikangorova gwayana nemashizha anovava tinobuda manje manje. Munemuona? Achipedza izvozvo akabva ati it is finished. Amen. Ndobva afa. Mochipinda zvenyu muKenani. Mochipinda zvenyu munyika ichipikirwa. Mochipinda muNew Testament. Amen. Kati zviratidzo izvi zvekuti tinobuda mumurayiro sei. Unofanira kuti uzadziswe murayiro wacho. Haungobudwa mauri just like that. Saka Kristu wakati ndinouzadzisa wese, hapana kana one piece yemurayiro isingazadziswe. Hallelujah. Icho kwadi here kuti Jesu ndiye gwai redu rechipiriso chechivi. Vakorinte vekutanga chapter 5. Hallelujah. Toda kuona kuti is it true that Christ indeed is our Passover lamb? Hallelujah. Right. Regai tinzwe pa verse 7. 1 Corinthians 5:7. Bvisai mbiriso yekare. Bvisai mbiriso yekare. Kuti muye bundu idzva. Sezva musina kuviriswa. Yes. Nokuti paseka yedu. Paseka yedu. Yatakabayirwa. Yatakabayirwa. Ni Kristu. Ni Kristu. Saka Christ is our Passover lamb. Amen. Saka hatichaenda kune imwe paseka. Takatoitirwa paseka pamuchinjwa zvikatopera. Amen. Jesus Christ is our Passover lamb. Amen. Mukatenda kupaseka matotanga chitenjero chinyowana. Amen. Vakuda kuvaka masvingo eJeriko futi. Amen. Iwe wakaotomorwa. Hallelujah. Saka uri kuona here kuti masvingo eJeriko achida kuondomorwa pane munhu akabatsirwa. Rakabi ndiwo akanzi tinoondomora hedu asi iwe uchapona. Vamwe vese vachafa asi kana vava kufa iwe uchaponeswa nemucheka mutsvuku waunofanira kuti uise pamasvingo kuti tigozoziva kuti apa ndipo pane mudikani wakatiitira zvakanaka. Amen. Ndokubva varume vauya vachibva vanzi wandai pamusoro pemba, ndobva vahwanda
ndobvanzi endai munovawana manje izvo vari kunyepa kusvikira nguva iya yatinoona Rakabha achikwira pamusoro pembawo, kukwira kune varume vaya yamba kukwira kwakaita Rakabha pamusoro pemba, kukwira kwakaita vanhu vakanga vari vaIsraeri kuti vapinde muNew Testament vanonzwisisa zveshoko raKristu renyasha nerekutenda. Ndobva Rakabha ati imboendai munonohwanda mumakomo for 3 days, munozobuda imomo after 3 days, nekuti mukaita mazuva mukangoenda straight vanokuteerai vakakubatai. Igozopfuurai mberi nerwendo kudzokera kwamabva kana vanokuteverai vadzokera kwavakanga vachibva. Imbonohwandai muite 3 days and 3 nights muri kumwoyo wenyika kusvika vangu vachikuteerai vadzokera kwavakanga vari, muzopfuurira mberi nerwendo modzokera kumusha kwenyu. Hamungaende kudenga straight kubva pana pamasvingo eJeriko. Imbonohwandai 3 days and 3 nights. Amen. Tobva varume vaudzwa instruction nemukadzi ari kudzinzenza vakatonopinda mugomo vakahwanda 3 days varimo. Amen. Kudzokera kumba kwenyu hatikukurambidzai. Hausi kutidzwa. Amen. Hatikurambidzai kudzokera kumba. Kuti mboitai mazuva matatu makahwanda. Amen. Kusvikira vanga vachikuteverai vadzokera. Zvekuti vanga vachiteera vakatodzokera. They were fed up. Amen. Ngatitarisei Israeli ichibuda muIjipita vakadzokera here vaitevera vaIsraeri, hatiti vakafira vese muRed Sea. Amen. But all the same Moses akanga aparidza achiti kudi vaIjipita vamunoona ava hamuchavaona zvachose. Same language kutaurwa nani naRakabha. Amen. Mukangonohwanda mugomo bedzi hamuchavaona zvachose, vanobva vadzokera kwavanga vari. Amen. Zvichitoreva kuti vakanga vachititevera kuti vatipinze mudziva romoto vakatoneta kutitevera. The moment Jesu yaakaita 3 days and 3 nights ari muguva, musi waakabuda vaititevera vakabva vashayiwa simba rekuti vatibate kuti vatitevere. Akatikundira ndi Jesu nekumuka kubva kuvakafa kwaakaita. Amen. Resurrection yake guarantee yekuti vaititevera pasisina simba yekuti vatibate. Amen. Hausi kuinzwa nyaya that nevanhu vakanzi moda kuvaka outa yekupwanya generational case kune mwedzinza iri kukuteverai. Izvo vari kunzwa language yaRakabha. Mukangoita 3 days musipo vanodzokera vangu vachikuteverai, havachakubatai havachakuonai. Yes. Ukanzwa vakutaura izvozvo zvokuti pane vari kukutevera vedzinza vabvunze kuti asi haana kunohwanda here 3 days and 3 nights. Isi takanzi akahwanda havachatitevera kaizvi. Amen. Hama ndikudzokere pana. Iverengai vhesi yacho yaRakabha. Katiinzwe ichiverengwa. Rakabha akataura mazuva akanaka. Kana mukangonohwanda bedzi mugomo 3 days havachakutevera. Yes. Hallelujah. Amen. Iri kunzwika here? Amen. Verenge kubva pavhesi ya 7. Varume vakavateerera nenzira inoenda Jorodhani kusvikira kumazambuko. Yes. Zvino vakavateerera vakati vabuda suo rikazarirwa. Yes. Zvino vachigere kuvata, Rakabha ndokukwira kwaari pavari pamusoro pedenga. Yes. Akati kuvarume, Yes. ndinoziva kuti Ishe vakakupai nyika. Chinokutyai kwazvo, vanhu vose vagere munyika vavhunduka pamberi penyu. Yes. Nokuti takanzwa kuti Ishe vakapwisa mvura egungwa dzvuku pamberi penyu. Verse 16. Akati kwavari, tizirai henyu kumakomo. Yes. Kuti vateveri varege kusongana nemi. Yes. Muvandepo mazuva 3. Yes. Kusvikira vateveri vadzoka. Yes. Pashure mungaenda henyu. Mukahwanda for 3 days vateveri vanodzoka. Kana vadzoka vateveri muchienda here. Zvoreva kuti every strategy yanga ina Satan yekuti kunda kuti tirege kuwana mufaro muna Mwari nekuda kwokumuka kwake kubva kuvakafa, he cannot catch up with us. Provided we listen to his gospel, the pursuers will never catch with us. Why? Because of the 3 days that he was in the mountain, for the 3 days that he was in hiding. Akabuda akamukuhwanda kwacho
varwi vaPirato vakatouya vakapupura kutamuka. Haleluya, tiri kunzwika here? Ndakuda zvakare kuti tiende pavhesi ya 21 yaJoshua chapter 6. Chibvumirano chaitwa varume vaburutswa nepahwindo raRakabhi ndokubva vatoenda kwavakanga vachienda. Vakaburutswa netambo kubva pamadziro emba, vakabuda vakaenda, vakasiya vati nepaburi irori ndopatichakuponesawo napo kana tikangoona bedzi paine mucheka. Zvichireva kuti pamasvingo eJeriko gedhi ravharwa, vateveri vaenda, varume vakawanda, pakanga paine buri rakagonekwa naRakabhi kuburutsa varume ava naro. Buri iri tinoriona zvakare mungarava, nowo achivakiswa ngarava akanzi uite buri parutivi rwengarava kuti mweya wakanaka upinde mungarava. Buri iri rinotsanangura chii? Ndando buri rakaponesa varume ava vakanga vakutsvagwa navambo veJeriko kuti vadistroyiwe. Ndo racho ranzi tokuburutsa inei papapa. Iyo vakati kana taburukawo nepaburi iri topauchapona futi napo tikangoona bedzi paine mucheka mutsvuku paburi irori. Amen. Buri riri pamadziro emurayiro iburi rerutsi rinoti guta ravharwa, paitwa kukombwa kwokuti vakangoonekwa bedzi ngavabatwe vaendwe navo kuna mambo, asi pakawanikwa gap, pakawanikwa windo pamadziro emba yaRakabhi, vanhu vakaburutswa nepawindo iroro. Windo iroro rinotsanangura chii? What is the meaning of that window? Kana tichitaura nezveburi tikutaura access to the outside world, tikutaura gap rekubuda naro. Haleluya, haleluya. Ndiri kunzwika here? Ha, tativhangeri inonzi ndeRakabhi gap. Buri iri ndiro rakanzi ukaisa mucheka mutsvuku ipapo ndopatichangoona napo kuti uri mupenyu. Vese veukama hwako vavakumbirira kuti vararame ngavauyewo vagare mumba mako. Vakanga vari mumba mako tichapinda toburitsa vese vari mumba mako. Nguva tichasvika ipapo tikaona vamwe vasiri mumba hatisisinei navo, ropa ravo riri pamusoro pavo. Nyamba nguva iri kuuya varume ava kuzoburitsa vanhu, inguva iri kutouya kuzoparidzwa shoko raMwari. Vanhu vachaburitswa mumba maRakabhi, vachaburitswa mumurayiro, vachiendeswa kunyasha. Ndokunge vazowanikwa vari mumba maRakabhi. Rakabhi ari kurepresenta vanhu vawana shoko raparidzwa naKristu in those 3 years vakarigamuchira. But buri racho rinotsanangura chii? Haleluya, amen. Unozviziva here kuti vhangeri iyi haimbofa yakakuponesa kana ukasanzwisa nyaya yeburiro? Because ndo pari kunzi varume vari kugara pamaRakabhi vakaburitswa kudzokera kuguta ravo kana kuti kusango kwavari kuna Joshua nepaburi irori. Ndo pacho futi pari kusungirirwa mucheka mutsvuku. Amen. Haleluya, amen. Pari kuda kunzi paonekwe paine kachira kari kurohwa nemhepo so woti Jeriko tichariparadza rese, asi vanogara paburi irori ndo vatichaponesa. There is a mark that is given into our lives by the Lord. Kuti shoko raMwari parinoparidzwa unonzwa zvichinzi vanoponeswa, vanotenda kwariri ndo vaya vanga vakanyorwa kare mubhuku yeupenyu, even hwaro hwenyika ino husati hwavambwa. Mwari akatosika nyika aitori nelisti kare revachaponesa. Saka buri irori unoriona kuti rinotsanangura conviction yakaiswa naMwari muvana vaMwari. Yes. Inogara kuspirit yako. Shoko rikaparidzwa so hana yako inokutaura kuti no, ndakambodzwa vhangeri, but this is not an ordinary gospel. This gospel belongs to the Lord. Remember, paburi ipapo ndo pari kunzi ngapasungirwe mucheka kuti kuzoponeswa, nekuti kumweya yedu kana nyika ino yakuparadzwa sekuparadzwa kuchaitwa Jeriko, Kristu achauya nevakohwi vachazosunga vakanga vachinzi masawi, kuvaisa muzvibhanduru. Masawi ndevapi? Vanhu vasina kusungirira mucheka mutsvuku pawindo ravo. Ivhangeri ropa raJesu Kristu ndiwo mucheka mutsvuku, windo rako, mweya wako. Haleluya, haleluya. Nekuti ndo pacho pauchasungirira ivhangeri yaMwari, varume vachadistroya nyika inoi vanenge vachingocheka kuti pane mucheka mutsvuku here. The same thing chakaitwa pakabudwa muEgypt, pakanzi zora iropa pamakwatidziro.
patinenge taona ropa pamatoo, mutumwa werufu akaona ropa achapfuura, ropa akauya zita rekuti Passover. Aita akaona ropa obva aita Passover into the next half. Hazvina basa kuti iwe uri muIsraeri uri muHebheru unogara muGoshen. Mutumwa haazi kutsvaga nationality, haazi kutsvaga language yaunotaura, haazi kutsvaga height yako, haazi kutsvaga kunzwisisa kwako. Ari kuti iye makanzi muzore ropa, kana pasina ropa unofa bedzi. So tine mukadzi wamufundisi akasatora shoko raMwari achaenda kudzora moto. Nekuti mutumwa paari kuuya haasi kutsvaga kuti maive mukadzi wani. Ari kuteera isaini yeropa rakazorwa pamakwatidziro emadhoo. Nyamba ropa rataa kuzora hatichazora pamakwatidziro edhoo riri physical. Taakutora vhangeri yaKristu toiisa kumweya wedu, taisa mucheka mutsvuku pawindo, tazora ropa padhoo. Vakomana vakabuda vachiti right akomana taakwenda. Rakabi tine instruction imwe chete. Ukangoisa jira padhoo ipapa pawindo apa, tikangoona mucheka mutsvuku tinokuponesa. Uye Mwari anotiranga tikakuregedza. Tinoona zvakare Jakobho achiudza Labhani atezvara vake kuti ndichatora dzine makwamba makwamba, ukaona paboka rangu paine dzisina makwamba makwamba, paine dzisina makwamba makwamba, ndienda kubirana. Ari kungoda dzine ropa revhangeri yaMwari bedzi. Tora achaponesa vanhu naro. Haleluya. Zvekuti uchiona vanhu vachirwisa vhangeri yaKristu kudai so, vari kuziva kuti kana munhu awana vhangeri ropa raJesu Kristu haachatoreka, haachatsaudzisa, haasisiri munhu wekuti unomunyepera akatenda nhema. Once you are sealed for eternal life, you are sealed for eternal life. Zvekuti vhangeri yaSatani iko zvino izvi haisisiri yekuderedza vanhu kuna Satani, yave kutoti vanhu vatadziswe kuenda kuna Mwari. They will try by all means to give you my programs ekuti usambofa wakasvika panoparidzwa vhangeri yaKristu. Saka uchoti izvozvi kana usiri muofisi uri mukombi ukuenda kumba, kana usiri mukombi uri kuona Bhaka neBayern Munich, kana usiri ipapo uri kuwatsura, kana usiri ipapo uri kuona sabhuku vhara zipi, ari kutirira Satani kukupa everything chaangakupe urege kana kuwana mukana mumwe chete wekumbonzwa shoko raMwari richiparidzwa. Anoziva kuti ukangosangana nevarume ava ukaziva kuti nyaya yekuponeswa inongoda mucheka mutsvuku, hapana pauchaparara napo. Kana vatadza kuentertaina nesabhuku vhara zipi, vanouya votaura nyambo vachiti haleluya. Iwe unofunga kuti vhangeri ndapaiswa in Jesus name. Izvo ingano dzichemberi. Haleluya. Handiri kuchapter 6. Tiende kunonzwa kuti zvii zvakazoitika. Vakaparadza chose nomunondo unopinza zvose zvakanga zviri muguta. Manzwa kuti chakaparadza Jeriko chii? Munondo unopinza. Uri kuona nyaya yacho ndeyeshoko raMwari. Dana Pauro vachiparidza kuti ibvai kuzvifananidzo, vari kudestroy idolatry vachishandisa munondo weshoko raMwari. Izvi zvichiudza vanhu kuti budai kumurayiro, hamuponeswi nemurayiro. Chiri kuparadza chose zvifananidzo nemunondo weshoko raMwari. Yes. Varume navakadzi, vaduku navakuru, nenzombe namakwai nembongoro. Yes. Joshua akati kuvarume vaviri vakanga vandoshora nyika, pindai muimba yechifeve, mubudise mukadzi nezvose zvaanazvo sezvamakapika kwaari. Zvino majaya iwayo vashori vakapinda vakabudisa Rakabi nababa vake namai vake nhanzva dzake nezvose zvaakanga anazvo, vakabudisawo hama dzake dzose, vakavaisa kunze kwemisasa yaIsraeri. Unoona kuti patinosvika pachapter 6 ipapa, Joshua anenge ava mucherechedzi waKristu. Vashori vaviri vanenge vavanyasha nekutenda. Ndo vakunzi pindai mumba meRakabi munomubuditsa imomo nevanhu veimba yake sezvamakamupikira. Because even Jesu paakaparidza those 3 years akaparidza because of love, grace and faith. Akatoparidza nyasha nekuti aiti kune munhu kutenda kwako kuponesa, aitotaura kuti mukadzi waregerwa zvinhu zvako, dzakanga dziri nyasha idzodzo. Kutenda ndoko aiponesa vanhu nako. Unotenda nezvakanzi ndinotenda ndibatsire pakusatenda kwangu. Old Testament hakuna kutenda. Inda vakaponesa vanhu nekutenda, iye nyasha dzanga dzavapo. Vakomana vaviri vaakanga atuma kuzosora nyika. Imbopinda inyasha nekutenda muungano yaIsraeri, mundu udzwa kuti munogona here kuponesa vanhu nadzo. Ndobva abuda mukufa kwako, mukuguva akabuda kubva kuvakafa, achiziva kuti ndine promise yandakapa vaJudha pamusoro pekutenda nenyasha.
akati minyasha nekutenda chiendai zvakare muungano yaIsraeri munoburitsa makanga makapikira kuburitsa mumurayiro muvaunze kuno kunyasha sezvamakavapikira. Iye Joshua haana kupinda akazotuma vakomana veye vaanga atuma zvakare. Haleluya. Saka uchaona kuti there are three things that are under a serious threat. Chiri under a serious threat chekutanga ndi Kristu wacho. Every day vashumiri vari kusimuka nevari kuparidza kana vaine chinhu chavanotanga kutsika-tsika kudaiso vanotanga kutsika Kristu wacho nyakuvaponesa. Saka uchiona Peter anoti vachishandukira naye kuti hatiponeswe nekugona kwedu, tinoponeswa nebasa rakaitwa naJesu Kristu. And every time preachers are coming, they are training us to get salvation, healing, prosperity, blessings through the works of our own hands. Ukatoona wanzi ita chakati kuti Mwari akuitire chakati watotsika-tsika nyasha. Saka uchinzwa Paulo achiti I do not frustrate the grace of God, for if righteousness comes by faith by the law, Christ died in vain. Saka Paulo kutsika-tsika nyasha kudaiso ukutoti Kristu akafa pasina. Hallelujah. But mukadzi uyo haana kuuraya varume vari vaviri. Neither did she open up to these men sent by the king. Akati ndinawo varume ava ndakawanisa pamusoro. Akatoti handivazive, vabuda vakaenda vatevere munovabata. Akasara achikwira kwavari akati akuitirai zvakanaka muzondiponesa. Haleluya. Haana kuvaitira zvakaipa, haana kufunga kuita upombwe hwake navo. Akazoti ndosimbovata nevarume ava hasi type yekuvata navo. Saka unoona Kristu achisangana nemukadzi wepaSamaria patsime raJakobho yakanga iri nzenza, akataura naye, haana kuvata naye. Akazorwa mafuta naMaria anonzi akanga ari nzenza, haana kuvata naye. Ndavaiziva kuti auya uyu haana kufana nevamwe vese. Uyu musodzi wavo ari muponesi wedu. Haleluya. Ndiri kuzvinga here? Kusavata kwaRakabhi nevarume ava kunotsanangura reference. Akavaremekedza. Haleluya. Ndo zvinoreva kuti reverend zvinoreva kuti uremekedzwa. Hazvireva kuti pastor. Rakagadzirwa from the word revere, which means to respect, to honor. Rinogadzirwa kuti reverence, kuremekedza. Reverend, muremekedzwa. Hazvina kana chaMwari mukati kuremekedzwa wavo. But a pastor, reverend hazvireve mushumiri. Kansela tinoremekedzwa, muremekedzwa wekanzuru. Kuti hamuzizive. Ndokusaka Mwari wakatipa murayiro kuti tishumire shoko rake. Unotipa shoko kuti tiratidzane chokwadi. Ngatisimukei. Ukanga uchiparidza nhema ukanzwa munhu achiparidza chokwadi iwe usina chokwadi chacho, siyana nekumurwisa. Unoparidza nhema wakanyarara. Nokuti unosvika pakuwasangana nemwe mibvunzo yaunoshaya ansa kwairi. Haleluya. Taibvunza mumwe murume aiti imi munoparidza agenesi vamwe vashumiri muchiti maspiritual fathers akaipa, ingawani Timothy anga ari spiritual son yaPauro. Ndobva ndamutsanangura ndikati haumuzivi magwaro baba. Vese amutaura hamuna kuiverenga mega, makaiverengeswa. Yakangobvarwa ikavharwa vatoisiya. Takubudzire pachena. Hazvikwanisi. Saka ndakazomuti saka unaiti uri spiritual son wani? Ndobva ati handiwa makandiwa. Ngati saka zvauri spiritual son wamakandiwa, makandiwa akafa unenge wa a spiritual orphan. Ufanye. Kana baba wafa munhu anitachi. Saka unenge wakudasara pavana. Ndoshinda unobvunza ipapo. Mazina asina kuvafunga bhudo dzino unobvunza. Saka ndakazoti saka ongo usina kuzvifunga, ongo uchifunga kuti vachararama nekusingaperere. Uzochafa manje. Be ready to be an orphan. You see, vhangeri yaKristu ndiyo yega inoponesa.
ndo yatinofanya kusungirira pamweya yedu. Amen. Noti kune varume vachauya vaine minondo kuzobaya vose vanovhiringidza shoko raMwari, vose vakaramba evhangeri yaKristu vachaiswa mudzoro moto. Only those with the word of God which is received through grace and faith ndo vachanzi vachaponeswa. Jesu anotozviziva kuti ndakatuma vakomana kunosora nyika, vakomana ivavo kana ndava kudhistroya nyika ndo vandichati futi iwe nyasha nekutenda ndiratidza vakomana vavo kapikira upenyu usingaperi. Vonongedzera uyu Rakabu neimba yake, because eventually uchazoona kuti Rakabu achikumbirira vamwe vese vedzinza rake akanga akumira semucherechedzo weNew Testament iri kutaura naKristu kuti kana waakuponesa ini ponesa vese vari mumba mangu, baba vangu naamai vangu nevana vangu. Baba vakanga vachirehwa, vanhu vakanga vazviita mafathers echitendero chakanga chiriko Kristu asati auya, vari kunzi kana vatenda havo kuuya muNew Testament unovaponesa. Nyasha kutenda dzikasenza poromisa kuti tinovaponesa on one condition, tikaona vari mumba mako vachidya chikafu chako, vachigara mumba mako vachidzidziswa nedzidziso dzako, uvatsanangurire kuti wakatichengeta sei, uvatsanangurire takakurayira sei kuti uchaponeswa sei. Saka kuwanikwa muri mumba maRakabu ndokuti muponeswe, kuwanikwa muri muNew Testament makachengeteka neshoko raMwari. Ndo maachapinda mukomana uyo nemumwe wake vachinongedzera uyu Rakabu ndinoesava ndeveimba yangu. Woenda naye kuna Joshua kuti aiti Ishe, iri ndo dzinza rajira Rakabu, ndo mhuri yaRakabu. Zvinoreva kuti mchiriko makanga musina mumwe murume akasvinukawo aigona kudhira nevarume ava nenzira yechirume. Inda Mwari akasarudza nzenza yechikadzi kuti mukadzi anopinda chechi ingeri yechechi rinoparidzwa. Vanhu vachasvikirwa vari muNew Testament, vanhu vachasvikirwa vari mumba memukadzi anonzi Rakabu. Tiri kunzwika here? Hapasi kudiwa murume abadha, murume ndiKristu ndiye Joshua wacho. Saka ada kutora mukadzi kuti apinde muwanano naye. Pokunge tiine mucheka mutsvuku watasungirira pawindo. Haleluya. Ende mucheka mutsvuku unogona kubvaruka, oda kupota uchitariswa nza uzosununguka here. Ende vakomana havana kuseva vataura dhete ravari kuuya kuti Rakabu asungirire mucheka mutsvuku makusenani. Vachingobuda varume ava ndo time yekutosungirira mucheka mutsvuku. Vari unoti vachingosvika musivi wobva vatodzoka, havana kuseva vataura dhete rekuita sei rekudzoka. NdaKristu akati musi waanouya hamumuzive, anouya sembavha, garai makarindira, garai makachenjera. Saka hatina dhete ratinoti kana mazuva ekuuya kwaJesu aakukwana tozoenda kunotsvaga shoko rake. Tinoritsvaga every day nekuti even asati auya unofa asati auya. Ndachichatoitika kufa kwako ndokuchatanga, iye ozouya hake leta. Kristu haasi kumbodzoka paine mumwe wedu mupenyu panapa. Takambotsanangura zviredzo zvacho akati vhangeri ichatangira panze kumarudzi wose yeushe kuguma kuzotevera. Saka yeushe iri kutotanga kutoparidzwa asi tasvika kumarudzi wose. Saka ndichitaura kuti Zaiji yakatadza kuparidza, dai akaparidza vhangeri yeushe dai kuguma kwakauya, dai Zaiji ane maassembly kwese kwese. Ishe akati vhangeri yeushe ikasvika kumarudzi wose kuguma kunobva kwasvika. Vakaparidza baba kuti kuguma hakuna kuuya. Chikonzero choti vhangeri yavakaparidza haisi yeushe, dai iri yeushe dai akauya. Inofanira kutoenda kunyika dzose ivhangeri yeushe, ipapo kuguma kuzotevera. Haleluya. Saka iri kutotanga kuparidzwa. Indi kuparidza kuboka diki panapo Mwari kuparidza variko, handisi ndega vanoparidza vhangeri yeushe variko, but iri kutotanga kutoparidzwa. Haleluya. Saka haisati yakusvika kumarudzi ose nechikonzero ichocho iwe uchatanga kuenda asati auya. Saka zvaungatoita izvezvi kutosungirira mucheka now. Kana izvezvi wanga uchienda kushrine wotomira sati mboparidza kuti kunamata mwoyo wako chero chechi yawaenda baba vakachenjera, havangoendesa mwana kuchikoro chese chese, vatanga vacheka is it registered the Ministry of Education. Haleluya. Kana uchienda kushrine wotorega, wouya kuna Kristu wonoresa zita rako, wosungirira mucheka wako mutsvuku papi? Pawindo. Ipapo ndo pakabuda nevakomana.
Hallelujah. Amen. Ndiri kunzwika ere? Yes. Tupane nyaya. Saka munhu wepari. Wewe yacho. Unogona kuidzwa nyaya yatitika. Oshaya mucheka mutsvuku. Osukirira wegreen. Wasungirira zvako mucheka. But kala haisiri. Chii chaitika? Uri kusikotsvairwa. Yes. Vakomana vakanga vataira kuti mucheka watiidawo palapa ndewe red. Ndo watiri kuda. Saka uchiona pakasarudzwa mazambiringa anorepresenta ropa yaJesu ndaukatasa mazambiringa ane kala yeropa. Zvinhu zvacho zvinotoda ropa chairo. Amen. Zvinotoda vhangeri chaiyo yeropa remwanakomana waMwari. Amen. Saka micheka yawandisa asi wered uri kunetsa kuwana. PaUFI pane mucheka mutema, paPhD pane mucheka wewhite. White ndo yakawanda, enda kwamarange uone. Nekuti manapukeni akadai so. Varume vangu vachifamba kunge vakazviitira vachinezi. Vakapfeka mucheka wewhite. Izvi parikuva mucheka mutsvuku. Yes. Hallelujah. Amen. PaSalvation Army pane wecream. PaWisiri pane wered newhite neblack. Izvi parikukudiwa wered beds. Amen. Apa wered wacho ndewemweya. Tundamaseti pakomucheka muna ndewerudzi. Machitauna mwe. Seunotaya kana iri mucheka irete. Ndotorezi mucheka 10 meters. Riripo pawindo rangu. Ausiriwo uri kudiwa. Yes. Unenge wangwara-ngwara. Hallelujah. Saka ndo level yatava nayo. Avana havachada kungonzwa iye kuchechi. Munhu wese ane chechi yake. Munhu haachada kunzwa unzwe shoko kwese kuri kungoparidzwa. Problem yedu yayekala manje yemucheka wacho. Yes. Vhangeri munaro batirani. Amen. Vhangeri munaro batirani. Vhangeri munaro batire rudzi. Munhu waMwari munayo bati munhu waMwari upi? Amen. Hallelujah. Amen. Munhu wese ane mucheka wake ari kumhanya nawo. Bati kala haisiriyo. Imwe yacho haisi red, imeruni. Yakada kuita red. Saka chavari kuita mazuva ano vari kukurumidza kubatisa mucheka. Zvinezi taakuzviziva kuti secret yavapo haisisiri pakuti munhu ane mucheka here. Yakuda kutoziva kala yacho manje yemucheka waina. Amen. What kind of a cloth material do you have? Hallelujah. Amen. Mumwe maunzwa uchisimudzwa pana patisati tauya wekaki. Mucheka wangu ukasimudzwa namuparinga kudai. Amen. Apa unosungirwa pawindo futi. Wakasungirwa panzeve. Hanzi ndo windo racho. Now we don't want to have this kind of an attitude. Yekuti vashumiri vanofunga kuti we hate them because we say kuti zvakati zvavari zvasirizvo. We don't say that out of hatred. Yes. As I stand now, I don't have any personal feeling towards Mparinga. Kana magaya kana makandiwa kwete. Kana ndikataura mazita avo kudai so ndotaura ndakasununguka ndiborowa nehana. Nekuti zvirimo mushoko raMwari. Amen. Chandinacho ndechekuti kana ivo vachitya Mwari ngavaresponde kuvhangeri. Vataure kuti no, zvakati zvatiri kuita zviri correct. Nekuti shoko raMwari rinoti zvakati. Zvino Mparinga abva ati kwete hazvimo mushoko irevelation. Inenge yava revelation yeyi. Ukona parinyacho. Yes. Kuti motikari haimo mubhaibheri inda uchinamata uchikumbira kuna Mwari zvinhu zvakazvikanirwa ari kuramba kukota magwaro ngatirege kungoti zvakanyorwa ndatiri kukumbira motokari isina kunyorwa. That was his explanation. I don't know how somebody would clap hands to such hogwash. Amen. I don't find it.
It's beyond just being an error in kuitwa na mshumiri. It goes to a level where somebody is not even fearing God to say something that is contradictory to scripture. Kana uchiti wewe hazina basa kuti zvakanyorwa yote hazvina. Revelation. What are you saying? Iye Paulo achiti chenjerai kuti murege kupfuura zvakanyorwa. Amen. Adikani. Oidi Paulo aiparidza achikota zvakanyorwa kwandi kumubvunza. Chikafu chawakapiwa nevari paMacedonia chakanyorwa pavhesani. Usati wabvunza inini? Amen. Zvinhu zvaari kuti vanhu paFiripi makanditumira nei paFortitas zvakasvika ndakaguta ndine chendinoshayiwa madii kumubvunza kuti zvakanyorwa pavhesani. Can that be an argument yekusapota nhema iyoyo? Could somebody really say Paulo akanyora tsamba kuvaRoma akanyora Roman Catholic Church akotoombererwa kunzi ataura mparika bhuku yevaRoma yakanyorwa Roman Catholic Church akutonzi mushumiri waMwari munhu akadaro? Hallelujah. Amen. We are preaching so that ukatoona kuti pane pandakaipotsa, it's not something bad to humble yourself. Noti nyasha dzinosiyana dzatakapiwa. Saka chidzwa Paulo achiti pandakagoverwa nyasha napo. Peter chaye akaadmita akatisa Paulo hama yedu zvaanoreva mumwadi dzake zhinji madziri mune zvimwe zvikukutu kunzwisa. Peter muapostoli akaadmita rimwe zuva kuti Paulo ane nyasha dzaakapiwa dzekushumira dzandisina. Amen. Akasvikirwa Peter achidya nevahedheni akapukuta muromo akatukwa naPaulo. Haana kana kumbodaira. Peter ongodya mazondo nevahedheni dzadasika dya dzipita. Ndinoti kupita wakuramba kuti atichidya tesa. Kuti iye atichidya yayo. But iwo irambidza vahedheni kuti vanoponeswa vasina kudzingiswa vakudya navo sei? Kudya nevahedheni mazondo zvinobvumidzwa nemurayiro. Zvibvumidzwa zvazvo asi saka siyana nazvo kuda kupedza murayiro. Akatoona kuti Mwari akapa Paulo a good understanding yekuti nyasha dzinodhila sei nevahedheni. Inini saPeter handizvizive dongo yacho yekutodzidza iyoyo wotogadzirisa. Unoona uri ndiri kurasika chokwadi ndikuonewo togara pasi toonesana ufuna magwaro. Hakuna kurara usiku hwese uchiverenga magwaro kuti uye uzovhika panapa. Pesera kurwadziwa maoko nekuvhika. Zvino isu hatina shungu isu. I don't have any bad blood against anybody. I love everybody. Ndikasana magaya zvino vakadiba vemagaya handizotiwo prophet zvangu. Sandimuone semunhu akatsikwa naMwari kuti makadibaba. Yes. Aiwa tora baba pavanhu. Zvandakaita ini ndokunoti baba makadii. Hazvina mweya mukati izvozvo. Makadii mama. Zvinotenderwa izvozvo. Hazvisi spiritual. Munhu wechirume ndinogona kutomuti baba. John chayake kuti I write unto you fathers. Waisareva ma-spiritual fathers. Waireva baba pakuve a male person. There's nothing wrong with that. Hallelujah. Amen. Handimbomuti baba wangu pamwe ante baba wangu pakuti asi. Toberekwa nemunhu asataura pazva. Nokuti makadii baba magaya makadii amai magaya. Tototaura tese makadii. Akazokutaka nyaya dzevhangeri kuti uko kuofisi kwangu sane nazvo izvo. Chatingatotaura ndezvekutendeuka kwenyu muchigamuchira Jesu. Hapana zvimwe zvamungataura. Because sevanhu vakasikwa naMwari, we have to learn to have some time yekuti hatingalengane, hatingaite animosity yekuti kune boka rinonzi nderachiwenga, rimwe ndereMakandiwa, rimwe nderaMuparinga. There is no need for that. Tunoita boka tari wanepi vanhu ndevaMwari. Kasi kana tosvika pavhangeri toti twasa nevhangeri. Tichiyame naro. Yes. Go to the scriptures and find out kuti zviri kunzi zviri wrong, zviri kunzi kudii neshoko raMwari. Ende shoko racho kuti ugone kuona zvariri kutaura unge uine mweya waMwari futi. Pamavhesi acho akaiswa musango.
unogona kudzura rimwe rikakutsipa rikakuuraya. Hallelujah. Amen. Yes. Palevu yavashumiri. We have to acknowledge. Tumurume wene chimwe chokwadi chakapuwa chandisina. Indakadzwa shoko rashi weshe ndiri mukomana mudiki. Ndaibva kugoromonzi kwandanga achita kushungizo. Chinonzwa shoko ravashiparidza. Acknowledge murume ane shoko. Angari mvangeri pure and simple. Vhangeri yavo yange yekuti come to Jesus. Akaparidza magaka na baba webeti unyatsoti ya vanhu vari kunzwira kuna Jesu. Hatina kana one day atinoona achiweshe vachizopa disk ravo vapedza kuparidza receive your money, receive your car. Amen. Amen. Matimona anodzingwa tinoadzika every day. Hatitombozvinyore pasi, hachisi chinhu chinoshamisa. Varwere vanonamatirwa vachipora, hachisi chinhu chinoshamisa. Ndachitwe nesu chinoitwa naMwari achizviitira umambo hwake. Amen. Hachisi chinhu chaungafamba uchiprove kuti ndiri munhu waMwari ndakanamatira ndinga akapora. Miracles don't happen to prove a man of God. Yes. Miracles happen to certify the word of God. Amen. Hallelujah. Yes. This is the gospel of Christ. Saka uchaona kuti response ichiuya ngaiuye iri yeshoko raMwari. Kana ukati zvakati zvamaparidza asi zvechokwadi ndinofunga kuti asi zvechokwadi otogara pasi. Kaida kubvunza zvamunofunga toya kumba kwenyu. Zveshoko hazvidi pfungwa dzako. Yes. Zvine magwaro uye zvine standard practice ye 70 years dzakarekodwa mubhaibheri chechi chirarama. Amen. Ine vanhu vaiparidza vachitorarama vachitodya vasingatorei chegumi. Ine vashumiri vasina kumbobvira vakazviti ini Pauro muzodziwa waMwari. Vachiti ini Pauro musungwa waJesu Kristu. Ini Pauro muranda waJesu Kristu. Ini Pauro muapostolo waJesu Kristu. Not even a single scripture do we find Peter achiti ndiri muzodziwa. Akatotinyorera kuti muzodziwa ndiJesu Kristu. Amen. Kana wati ndiwe muzodziwa chiburitso wamagwaro. Watiratidza vakambozviitawo mu70 years idzodzo. Ndazvanzi foundation haibatwe. Yes. Anobranye. Saka it's as simple as that. Gospel rakanaka usingabviri dha rine structure yakatoitwa kare inotoonekwa inoteedzerwa. Kana mukareba kufura ini kana mukafuta kufura ini kana mukaita mari mukagara kubhuruku ini ndikagara kwachigubhu. Hazvimbofa zvakakuitai vashumiri vechokwadi. Kana mukabuda mumagwaro Mwari anokukondemai neshoko rake. Amen. Uchamuona mangwana ndikati pano. Ndingachirisponda kune zvakachitaura nhasi. Asi ndiri pano futi. Akangotanga ndoti vhura gwaro. Buritsa magwaro. Akaburitsa akataura nabati kwete gwaro hareve zvozvo. Indozviziva magwaro ndoaziva. Sadaro. Haidaro vhesi kuimanipulate. Yes. I've invited so many people to a discussion. Even pana takambozvita. Ngatigare pasi tikuburitsa namagwaro. Tikamboita vanhu vakatadza kunzwa vanhu vachiti hakuna zvakadaro chimbonyararawo kusvika tati angaichipera zvaya discussion yacho. Inoita discussion sei muchingotaura bedzi imboteererai. Koti chaimo unotaurawo onyararawo vamwe votaura. Chikoro chaicho chekutodzidziswawo kunyarara. Kana ukaita kuform 4 kabuda nemahiu asi unobuda wakapasa kuteerera ticha achitaura wakanyarara. Yes. It's important. Sinokati haudi kuteerera fuyo chikakavara. Pesira wabatwa nemhosva. Ndazvanga zvifanira kusunungura zvataurwa iwe uchingotaura. Hauna kuzvinzwa. Saka mukuti vanhu vari kuenda kuUFI vaite sei? Vabude. UFI ngavabude. Vatsvage Kristu. They are not ways about it. Unoramba uri pashira ino unopenga here. Izvi zvikanongochienda kwamuparinga wotobuda. Amen. Then you come to Jesus. Yes. Can you come to Jesus and we have JRM? It's one of your options. Yes. Tsvaga chii chinoparidza Kristu wechokwadi. Amen. Dziriko. Variko vanhu vakatumwa kuparidza chokwadi vashoma zvavo. Asi variko. Hapana nguva inombodzi chokwadi chavharwa. Hazviite. Eventually good will triumph over evil. Hallelujah. Timbotinzwa shoko rechokwadi woenda kushiraini zvinoita izvozvo. Warapwa malaria wompita futi musango maoko ari kuona musikite imo. Worumwa futi wodzoka futi worapwa futi. Unanesa kuti ishamwari chimboenda unoratsorumwa kana wakuda kuporeswa wozvinatso. Wakadzokera futi kwawakarumwa kwa. Azviite.
kwanika achienda kuFM Apostolic Faith Mission in Zimbabwe isina maapostoli ina president istari rudzi kuti apostolic munozviziva here. Apostolic faith zinoti kutenda kwechiapostora. Yes. Zvasiyana nezvapupu zvaJehovha. Vaapostoli havana kutenda kwavo kwavainako. Amen. Kutenda kunonzi kuri muna Kristu Jesu. Zita racho bedzi. It's a blasphemous name. Amen. Hano kuna mungari zvakakufanira kuti synagogue Church of All Nations. Ishirai. Amen. Apostolic faith ibana tsobvunza zvinorevei. Apostolic Faith Mission in Zimbabwe. Kutenda kwerudzi rwechiapostoli. Muapostoli ndiani atina here. Saka munokuwana sei? Chai chinotongamira na president anoelectwa zvekutokambena muchechi. Hallelujah. Amen. Haugone kuti uri kunamata Mwari wechokwadi iwe uchipinda pashiraini. Takaparidza nyaya yemukadzi uyo anonzi mai vemhombwe zhinji Babylon. Anonzi pamanza pake pane mazita makuru ekumhura Mwari. Kuti apostolic faith izwi rekumhura Mwari. Hapana faith inonzi apostolic. Zvakafanana nezvimastika zvatiri kuona pamotikari dzavanoenda kuhimu dzakanyorwa kunzi apostolic life. Pamwe wakaiona, pana akaiona stika ravanoenda kuHartfield International Ministries. Rakanyorwa kunzi apostolic life. What kind of a life is that? Kwana upenyu hwechiapostolic. Tiwerudzivo. What kind of a life is that? Tisati tambotsvaga zvakawanda zvakanyorwa bedzi pastika izvozvo mazwi ekumhura Mwari. Amen. I am determined to prosper by my prophets. Istika rekuUFI. Not by Jesus, Iowa, the prophets. Tichabvunza kuti kunoparidzwa here. Mukurangarira here kuti Mwari vakati Eri ndichakuurayawo futi nekuda kwokuti watadza kutsiura vana vako. Kana baba vakapenga nevana vanotanga kupenga futi vachidefenda baba wavo. Kutobuda wotoziva shoko raMwari. Muranda wakandasa achidzwa shoko raiparidzwa naFilipi aibva kuchechi asi shoko rinonzi akatendeuka akatobhabhatidzwa. Ari motaketi kubva kuchechi akaparidzwa akatendeuka. Amen. Azambe rinorwadza. Vanhu vanotora zvinorwadza nekuti Peter akaparidza muchechi musinagoga mutemberi aponesa chirema chimavhito gate zvinonzi 5,000 varume vakadzi nevana vasikaverengwi vakatendeukira muchechimo. Amen. Vakati vanogamuchira Jesu mutikoona akatendeuka akoma. Ndolevo yatiri iye zvino izvi kameni. Inoda kutendeutsa napasta wacho chaiye kutotanga kuti wande kutendeuka. Amen. Hallelujah. Vanhu vakatendeutswa naPeter musi wakaburuka mweya mutsvene Acts chapter 2. Vanhu vakanga vari pamutambo wePentecost. Vakanga vari pachechi. Vakanzwa ndimi vakamhanya muupper room. Vana Peter vakati varume hama idzi hadzina kudhakwa. Ndokubva aparidza zvinonzi 3,000 vakatendeuka. Vari kubva kupi? Kuchechi. Vaitori paconference pakatendeuka vanhu. Vanhu vada kutotendeuka havazi vanhu vari kumabhawa. Vari kumachechi ndo vanofanira kutotendeuka. Amen. Kutopedzisira yavharwa chechi yacho. Moita vana vesangano mese napasta wenyu. Amen. Zvinorwadza zvisingabviri. Saka uchiona vachigumbuka ndaa vanga vachiluma. Ndomukatanga zvibvume zvandiri kutaura izvi. Iye achiona Christmas grocery reChristmas. Taitaura nezuro nevakomana vedu kuti last year takapamba pedu pa next door nechechi AFM. Saka tinomunzwa pastor wacho kwai kwa grocery reChristmas rapastor wekuAFM ari kupiwa grocery rekuenda kumisa yaKristu. Ndo zvinoreva kuti Christmas misa yaKristu mazwi maviri.
masi ndo inonzi misa navaroma. Kurosarire kuenda naro kumisa. Mutangira kumuudza kuti Christmas anoziva Mwari haite Christmas akuperi. Kutongomuti repent. Ndo chamukatomba. Apano famba nediscovery 4 yaakatekerwa nechechi. He's a shrine man. Amen. He's ready to die ari pashrine. Nekuti zvinonzi waiwanira vatenzi vake mari zhinji nekuuka kwake. Amen. Unonzwa shoko richiti Demetrius mfuru wendarira akati munozviziva imi vadikani, pekaiti inzwe shoko yacho ichiverengwa. Vanogumbuka nekuti vari kuita mari zhinji zvezvitemberi zvaDhayana. Ngatinzwei chapter 19 verse 24 yamabasa. Nokuti mumwe wainzi Demetrio, mupfuri weSirivheri, Yes. waiita zvitemberi zvaDhayana Yes. zveSirivheri, Yes. waipfumisa zvikuru mhizha. Vanhu vari paMacedonia vakaita maristereki nezvitemberi zvaDhayana zvaigadzirwa naDemetrius. Tinogona kuzvienzanisa neWristband. Ari kugadzira wristband, ari kupfumisa stereki. Maprofits ndavanogadzisa maWristband ikoko votengesa voita mari. Ndobva kwasimuka Pauro akaparidza achiti zvakaitwa nemaoko evanhu havaziva Mwari. Papadedzwa musangano maWristbands achatengwa. Amen. Nekuda kwevhangeri yaPauro. Yes. Akaunganidzawo pamwe chete navamwe vabati vezvakadaro vanoita izvozvo zvemaWristbands izvozvo, nevanoprinda mastickers, nevanogadzira mafaith bracelet, nevanotengesa maanointed dugu, maanointed condoms, anointed soil. Vakaunganidzwa naDemetrius mukuru wavo. Akati kuti varume, munoziva kuti nebasa iri tinowana pfuma yedu. Nebasa remaWristbands iri tiri kuita mari. Zvino munoona nokunzwa kuti Pauro uyu, munoona nekunzwa kuti Pauro iyeyu wakatendesa nokutsausa vazhinji. ari kutendesa vazhinji achivatsausa pana first. Pasati pari paEfeso hapasi pana first bedzi, asi panenge paAsia yose. inenge Zimbabwe yose ndamadhiski ari kuenda. Achiti zvakaitwa namaoko, maridzo yaPauro ndeiyi, zvakagadzirwa nemaoko evanhu havaziva Mwari. Zvino njodzi ndiyo tane njodzi imi vagadziri vemaWristbands, kuti hauzi mumisha wedu bedzi, asi maWristbands bedzi ari kushorwa naPauro, asi kuti temberi yamwarikadzi mukuru Dhayana, temberi yamwarikadzi wedu mukuru Diana ichashorwawo naiye amene, naiye Dhayana wedu anonamatwa paAsia yose, anonamatwa paAsia yose nenyika yose. Ukona pari nyaya. Saka Pauro akabatwa akada kutorohwa. Amen. Achiroverwa nyaya yekushora vamwari vavo, asi haana kuti Dhayana ibenzi. Akaparidza achiti maWristbands amuri kupfekedzwa haana chaanokuyamuraya. Yes. Ukona pari nyaya. Amen. Saka zvandiri kuita panapa handina kutanga inini, ana Pauro vaitozviita. Wristband havaziva Mwari, anoiti oil havaziva Mwari. Ana DM ndo vanozogara pasi. Kuti weparinga achienda unomudisturba kuparidzana 5 dzaanotanga idzodzo, tangawo idzodzo kuparidzira pasaidi. Otora vanhu voita noise vachiombera vachiridza miridzo kuti iwo uri kurova. Kunyange zvako sina zvaunongochitaura, ingoridzaya. Kune kuteerera zvaanotaura, ingopururudzaya. Inyaya yezvitemberi zvaDhiana. Yes. Zviri kudzinga zvirege kuramba zvichitengeswa, vanhu vabve kuvaniti dzakadaro vauye kuna Kristu mupenyu anogara nekusingaperi. But kune vanogumbuka vacho vari kuita mari nazvo, ndo vanotanga kudedza vanoita zvakadaro. Zviri kuitwa nemurume uyu haizi Wristband bedzi ichashorwa, nepawa rekuNigeria rakaiswa paWristband iri kushorwa futi. Amen. Kuna Diana kuseri kweWristband hamuzviudzwe pamberi pevanhu, asi kumameetings ana Demetrius zvinenge zvichitaurwa pachena. Tekedzwa Wristband kudai, so pana Demetrius pana Diana ari kunamatwa ari kuseri. Amen. But hazvitaurwe pamberi pevana.
asi kuma meetings ekuseri kwedo ndokwa zvinotaurwa kuti kana Elizabeth yashorwa naDiana muridzi wayo ashorwa futi. Iye anonamatwa Asia yose. Kamunzwa pachinzi pasimuka muprofita ndiDiana anonamatwa ipapo. Jesu achibva panyika ino haana kumbobvira asiya maprofita akawanda. Akasiya varume 11 akati vese nemunodzidzisa. Vadzidzisi veshoko ndo vakawanda. Ukaona nyika yaine maprofita akawandisa ziva kuti yashata, mweya wetsvina. Amen. Vanofanira kuwanda vadzidzisi veshoko. Saka vanorwara vachaitwa sei neshoko irori vanopora. Vanotadza nei? Shoko ndo vakavatumira shoko ravo rikavaporesa. Vashaka kunzi vakavatumira zango kana delight cooking oil. Vanoti kune rugare, izvo hakuna rugare. Dai anointing oil yakaunza rugare ungadai usisiri pano ipo. Dango mwenyu kumira panapa mama kamirira kuti makomba atange kuchipa. Aite 5 rand nanga achita dora. Atuma mafuta mangana wakazora. Wakati kune rugare kai. Wakauye rugare. Hakuna rugare. Simza roko rako. Tichaparidza tichidai kusvika zvanaka. Amen. Nekuti unofanira kusvika palevel yekuti wega wakamira also ukasangana nevanhu vari pashrine you can share the word with them usingatyi. Hatitoda kuti shoko rirambe richinzi apostle Chiwenga vakati. Toda kuti iwewe uti shoko raMwari rinoti sezvandinoitawo pano. Handimbokota mento makamuzwa ndina mento wangu. Mangwana ndikuenda kunoona mento wangu ndisiri pano. Mento kwanani? Mento aripo kwandiri. Kristu akanditi pachena ndanoparidza. Udza vanhu kuti Bhayibheri rinotaura nezvangu. Udza vanhu kuti vhangeri inotaura nezvemwanakomana waMwari zvakavanzika zvemwanakomana waMwari. Vhangeri yakandituma. Ndakamuona ini Kristu ndakamira pano. Vhangeri yakandipa iyo. Akati fumura Satani, udza vanhu kuishata kwa Satani. Nevashumiri vake vafumure. Vachakuvenga ndozvo vakaita futi inini. Kana vakuvenga vatotanga. Usasava Mwari. Baba ndinokutendai. We thank you for this wonderful time. In the midst of adversity, your word thrives much. Haina kumutsa bope duku pa Areopago. Haina kumutsa bope duku pa Macedonia. Haina kumutsa bope duku kunyange pa Thessalonica. Tinonzwa kuti wakaenda kune dzimwe nzvimbo achitiza. Vanhu vasimuka nehasha. Vachiramba vhangeri. Vachida kudzidziswa zvinovatekedza nzeve sekureva kweshoko renyu. Vaine nzeve dzinovavira kuudzwa zverugare, izvo hakuna rugare. Imi Kristu ndimi rugare rwedu. Kana tawana imi tawana mambo werugare. Tawana rugare rwechokwadi, tawana true liberty, tawana true salvation, tawana true healing and true redemption. We believe in the gospel that is centered on the Son of God. We believe in the healing that is hidden in the word of God. We believe in the gospel of eternal life. We believe in the doctrine of Christ. We believe in the purity of his doctrine. Thank you, Lord, for unearthing the perverse gospels, the false doctrine borrowed from paganism by men of corrupt minds, reprobate, who make profane and vain babblings. Dzadzine mupostora wenyu ngano dzechembere. Tinoziva kuti kune vhangeri imwe chete mwanakomana waMwari. Iyo ndiyo inotipa rugare, ndiyo inotisunungura. Tinakutendai nekuti vatidza uchenjeri wokusungira mucheka mutsvuku pawindo redu. Kuti kana vanouya kuzoponesa vava kuuya, vanouya kuzoparadza guta vava kuuya, vawane jira iri riripo ritsvuku rakamirira kuti kana raonekwa tigobuditswa pachaparadzwa vamwe tichiponeswa. Ivhangeri yeropa raJesu Kristu ndiwo mucheka mutsvuku wachasungira pamweya yedu. Mazvita Kristu waMwari kuti vaende kusingapere. Amen.